We will rebuild. From the spaza shops in Gauteng to the brick and mortar businesses in KwaZulu-Natal. Speaker bishada opera moto guys. Charge yako ilipi? Shakira. Oh. Ope kugara okay anzi volume mina ndidzisa. Okay. Sa volume ngeri papi ndodzisa papi? All right. Kutakozia na data sawo za Friday kudai
ipapo. Ai. Guys, ipapo. Hey, what's up? Jesus. Ayo, man. Okay, come on, get on the go. Friday go. Who knows it was a Friday go? Aisha, what is he saying? Aiwa guys, rara wabe kugarika guys. Rara wabe kugarika. Hii nzi mumanzika. Kuna jaye maduducha. Duducha. Ajina meaning here. Ndio music. Ha. Mruko ara baba uko. Bana baba isa imala kule mala titikule. Chino mwache cha kubai manje wana baba muri kwa leo. Bana buti. Atati zedu. Muri kwa leo comment section. Isa ikama love ni mala titikule kuti muri kwa leo. Chino mwache cha kubai nasi. Chino mwache cha kubai muzana nasi ya mnofarira. Muri kwa leo comment section bana buti umo. Ayo wana kuti vari moshua. Ayo watekla ofisa malafu ni malafu usimurume iwe. Nukuda wana kuti wedu waisa malafu ni malafu comment section. Wana kuti itaiti kuoneka. Nukuti chakumigreshon kuchakunanza. Zvezvi zvamunoda. Muchero wepakati. Newton, gara mutuza kazi yangu. Mukama Kristo. Nasi mujage muji. Kutitema. Ayoka. Zvinoda kuna kidza izvi. Guys, muri sei maskura sei mamuka sei guys maneru kumatima nenyika muri sei guys salibona ni ninjani dumela madeko anabude muri sei guys ai wakachingotega wako guys chingowana unotega ubongo share life chingowana unotega nasi Friday inokuti my life akawanda kwese akawanda but vedu ndevedu ka guys ndeve pano igaro siva iyoyo ndeve pano umwe wauri kuona mu comment section wauri kuona kuti nasi asati asvika chingomutega kuti zvatanga chingomutega uti tavepo tauya guys tegai kwewe giruda kundirasisa sezvo uida kuburisa uchi chebrown apa hainyari ndinoiti kangonaka kudai so 100% kudai uda kubuda musaka kaikwani right ita michongo tega wame guys ita michongo ana mwo tega wako mshare life tega wako guys tega thank you Edith my sister thank you tega wako guys mshare life tega wako anzi follow page asata uya asanda muona chero le hida ndaona letu nasinda muona angani masivasipo asi hida da asanda muona hida marwe asanda muona Natasha story chimuna changu chindine masiva nisingachona manje chiri kufamba sei Monique Sanders hasatrapinda kairi Monique Sanders ghostiria hasatrapinda hanzi kune cherima ire cherima chiripo ndosaka ndiri kuti vana budhi vagarire mudhuze because kune cherima
kune cherima change chiripo saka zvinhu zvinenge zvichida kuti vana bhutitiwewo vachifona nhasi vachitaura zvinhu zvavanenge vachitaura rufaro page aiwa aripo auya rufaro page auya kaizi itai muchidedza vamwe musati vauya itai muchidedza vamwe tifambe nebhora yesi hilda mumasa zviri sei hands goglo soko glo soko ndiani glo soko right useni malunga wapinda guys itai muchidedza vamwe vakomana nhasi imbotegaiwo mabhururu enyu varume vari mucomment section imbotegaiwo mabhururu enyu nhasi toda kuti vauye pano tiri kuvakoka pachirongwa chezuva ranhasi varume vese vari mufaith rutendo ndeipi itai kuti mudedze vamwe mabhururu enyu nhasi tikuda varume vakati wandei dedzai vamwe varume vose vauye pano dedzai maboyfriends enyu auye pano muona chirongwa nemaboyfriends dedzai mashamwari enyu toda kuti tivaone pano anditika toda kuti tivaone pesi panapa nhasi nokuti tichida kuti varume vave ivo vanotamba hanzi Shadhi uripi nyaya dzashadhika usanditaurire nyaya dzashadhi kuti une nyaya iri kutonetsa izvo zviyashadhi kune nyaya iri kutonetsa izvo zviyashadhi kutoti mai vacho vamweni vari kundinetsa mbuya vake vari kutondinetsa vandisendera mameseji asingatoiti ari kunzi ari kusendwa nani naShadhi saka ndashiya kuti izvo zvindovabatsira sei nokuti ndasandabata Shadhi vakati mwanangu Shadhi watanga saka ndashiya kuti ndoita sei kuna Shadhi uyo asakataura naye so mai ambuya vacho ndovangoni forward utsvire mameseji achitukirira pambuya yesi Kenias thank you dedzai mabhururu enyu Kenias nhasi tiri kukudai tendekai stole tiri kukudai pano nhasi tiri kukudai pano mese nhasi tiri kudai dedzai mashamwari enyu muti nhasi chakachaya kune masvirori dedze muchedze mashamwari enyu ese muti kune zviri kuda kuitika handika kune zvichada kuitika nhasi dzemubedroom kaizvi zamunotofarira handi zamunofarira dzemubedroom ndozamunodaka imwe nechirume dzemubedroom idzi uyaitoonesa nhasi exactly good jesi abva adedza akamurume uyu kuti auye kana nemurume wako ngomudza kuti nhasi usatsarira toda kudzigadzisa dzimba dzenyu idzi toda kudzigadzisa madzimba dzenyu nemarelationships enyu toda kuwagadzirisa panapa toona kuti ndipapi pari kunetsa mumba umu pari kuleka ndepapi Tyrus love you too my sister toone kuti zviri kufamba sei saka itai muchidedza vanhurume vauye panapa because pachange pachitwa zvinenge vichiitwa panguva yatenge tatakuta nyaya dzecherima dzemubedroom usiku tichakupai 30 minutes 15 minutes kuti kana zvichinge zvasvika munomboenda yenyu munogadzirisa zvamunogadzisa zvikaranga modzoka handika isi munongona tigere pano ivo munogona mboti fe kana muri kuona namedhemese mumbonoshandirana pakirawo handitika kana mapedza kushandirana pakirawo modzoka animaona modzoka panapa chera pawauri sei right itai muchitega vamwe guys itai muchitega vamwe tegai vamwe tipinde munguva yedu confession guys regai tifanira kutanga Shadhi nganzi ngauye please nyaya yaShadhi inotonetsa manje tikatongofonera Shadhiko zvino ka confession hapasisina tikatofonera Shadhi confession hapasisina because Shadhi namambuya vake vari kuita kupupa ambuya vaShadhi vari kuita kupupa vari kuita kupupa kuti mashoko Shadhiwo mashoko anotumira ambuya vake Shadhi wakazviomera ake vediwe izvo ambuya vake vari pastand by so ambuya vake vari kupenga zvino ndikavaunza vese panapa nhasi panotogwiwa chimoto chaicho panda chimoto pano ndikavaunza vose saka ndandafunga kuti Thompson uri sei ndandafunga kuti tikamboti timire kwai kwebe munogarira aiwa ini kandiri ndichini sheta ini ndiri host ndenichita kuti zvinhu zvenyu zvifambe ikoko saka ndechita zvinhu zvenyu zvifambe Walter Mahabe abva asvika welcome Walter we tiri kugamuchira pachirongwa chezuva ranhasi chemasvirori pafriday handitika karamba uripo saka guys Shadhi tombomusiya handiti Shadhi tombomusiyaka musikana wemwana ari pangati ndimufonere saka ntombomusiya Shadhi handiti kozi ambuya vari kuvava Shadhiwo ndikamufonera munoziva kuti hapabudi zvakanaka ini haipere mushe saka matodi moda here kuvahwa vanhu ava katongozvipindira muchirongwa chedu chanhasi topinda hedu mucherima chedu matodi apa fadzai wise notification hanzi nanolini ndipeiwo wigi sisimeni right wigi izvozvi iyi itori paspecial izvozvi iyi wigi ishi handika 100% Brazil unopisa unoainanda zvaunoda wigi idzi hanimaona so ende yakanaka zvisingaiti saka iwe unongondibata kuseri ndokupachi wowana wigi yako unongondibata kuseri chitoya wotenga wigi yako wigi dziri t iyo guys wigi yakanaka zvokuti ndandichingovhunza nevanhu kuti ko wigi yaufa hanimaona saka wigi iyo guys tenga yako misama yako svika tenga yako just come inbox ndimbokupai ndeziti mungozotora anzi Shadhi ngambomirawo right saka regai tisenya yaShadhi anyway guys tatiregai titange nekupinda muchirongwa checonfession handiti toda kunzwa girlfriend yaShadhi hanzi Shadhi ngauye Shadhi alright
anzi Shadanda live yake Shadanda yesi Benito Bernard Shadi unoda live yake oga guys gaitipinde mu confession as zvashadi zvitozozviona anditika Shadi apedzi plus ungazotikanganisa cherima chedu uzotikanganisa nyaya yedu yembedroom kana achinga auya panapa. Saka guys nasi toda kuti titaurira tite nyaya yeconfession. Munozviziva kuti kavazhinji venyu tinofamba tinenge uya masi fortunate iyo iyi dzakanaka zvokuti uya utore uya in kuWhatsApp uko utaurira wavinge okay unoziya kuWhatsApp kwangu totaurirana uya kuWhatsApp kwangu ndokupa zvese dzakanaka zvokuti ode mtenga iwo wigasikana support business ungangotenga 10 chete ungangosupporta mwana umakatenga dzikangoda 10 chete manenge matochaisa mapedza 10 chete matochaisa munenge mapedza right. Saka guys nasi Friday tine zvinhu zvakawanda zvinotiremera sevanhu tichifamba anditika tine zvinhu zvatakatakura vamwe vedu tinotadza kuregerera we can't forgive because of zvinhu zvakaitika kumasure anditi in the past vamwe venyu right now you cannot be forgiven anditika you cannot be forgiven vamwe venyu because zvamakaitira vamwe vanhu. Saka Friday vanhu vari kuti shadingauye aiwa shadingambomira guys shadi togona kumudza nemusi wemandi totumira uya wekumozambiki uya inotumirwa inouya ikoko yesi takalani wambarova wena inotumirwa kumozambiki tinotumira ikoko kumozambiki shadingambomira guys tite zvimwe anditika shadingambomira shauta uya kuseri maniwe shauta makore chiko unoda kundinetsa uya kuseri uya kuWhatsApp mbotaura neni kuWhatsApp right. Saka guys tatinasi toda kusanganisa Friday kudai ka tiri kupinda mu weekend takaremegwa anditika tine zvigumbu zvatinenge tinazvo hanzi na William ndida wig unatengera baby rako here uya utenge wig utengere baby rako uya utengere baby rako wig hatidi kupinda mu weekend takaremegwa kupinda next day hanzi kunonzi mutoro wataurwa anditika a problem talk this problem half solved anditika saka tida kutibatsira mu vanhu vari kuremerwa vayavaya munosindifonera guys believe it munozviziva vamwe venyu munondifonera pakati pousiku muchisangana nematambudziko amini nenge minawo akasiyana anditika ndo mukana wacho kuti utaure ukataura dambudziko rako umwe ari kusangana nezvakusangana nazvo anobvanzwa kurerukirwa anditika kana kuti ukanzwa umwe munhu achitaura dambudziko unobva waweya nedambudziko rinofunga kuti iwo unaro woona kuti iwa una dambudziko munhu ane dambudziko rake. Saka ndoda kuti tivhurire maline anditika kune vanoda kuconfessa confession yavo anditika vanoda kutaura zvavakaita pamwe kuda wakambouraya munhu kudhara zviri kungokutambudza zviri kungokudya mukati memwoyo wako pamwe kuda wakambodhumanisa vanhu musoro wakamboita makuwa anditika pamwe kuda izvo zvina mai hamusi kuonana nezvinhu zvawakaita kana kuti chii anditika usafe nestress usafe neBP usaite depression hanzi ndiri kukumbirawo nhamba dzepa apa right dziri kupinwa manje apa andiselina tipinirewo nhamba hanzi problem shade is half solved thank you ndizvo zvondo chirungu chacho akwesti chatata neno tetongojobha chirungu chacho naikoko anomaona. Saka ngatite tichirerutsirana nditika paconfession inguva yekuti tinoda kuita serious tinenge tave serious haisi nguva yekuti tinosekana haisi nguva yekuti tinowanzirana pano papage panoitwa zvinhu zviri positive tinotaura zvinhu zvinoitika mukati meupenyu hwedu day to day hapasekwani hapatukanwi zvekudaro hatidini tinoita zvinhu zvedu tichikontrolana neorder nditika right ichi chinoda kungondimakisawo ichi pawigi yakanaka kudai choda kuramba chingobeda choda kuchicheka saka nasa ndachicheka alright. Saka guys vane nhamba garai mangotanga kufona mufone tione vane nhamba garai mangotanga kufona mufone tione timutaure tikonfese tipinde munyaya tatingapinde munyaya zvemubedroom vamwe venyu munenge makaremegwa hanzi pinai nhamba andiserina vanongosipima nhamba vari pipo mirai nditsvake nhamba dzacho mirai nditsvake totanga kuzoita live tichifara umwe munhu akaremerwa guys umwe munhu akaremerwa kudaro obva tiko vamwe vari kutofara havo ini ndine zvakandiremera handimaona hazvichabudi. Saka regai timbotanga tapa mukana kune vane zvavanoda kuturura zvitundu zvavanoda kuturura handitika kuti vatange vaturura namba ndaisa right namba ndapina kune vanoda kureurura zvavo aikwina haisati handisati ndavabata kana ndabata ndichakuudzai
yesi tapsongo warova wena asati ndavabata vanhu venyokutekana ndavabata ndichakuudzai hapana panenge nyarira information kurushawa kudaro tinomuvonga zviri sei sei tinomuvonga right vari kuda kufona nhamba ndafona fonai tione vari kuda kufona nhamba ndafona fonai tione vari kuda kufona fonai tione haina hangu guys ndoda kureurura ndikanitanga nekurura ina hangu ndoda kutanga ndareurura kuti ndakambokudzai kuti rimwe gore ndakambodongorera baba namai vakavata mubedroom nepachiburi chenhingirikiri chiya chedhopa bedroom munoziva kuti kudhara vanhu vakuru vachiita zvinhu zvavaita munoziva dzimba dzedu dzekumarokesheni dziyadziya zvokuti dhoo rinenge riri pasi ziburi range rinenge rekiri ariya vanenge varanga rakanhingirira risingakiwi mai mwana musika wevana mai mwana asi kutoningirira kutokwambaira ndichinda kunodongorera muki ndakaona zvose guys ndichingori padhoo paya ndakangodongorera kudai ndichiona mukati ndakaona zvose guys ndandichiri mwana mudiki guys asi ndoda ngoreururawo kuti vabereki vacho hapachisina ivangu varipo ndatinda kunoreurura shuwa kuti ndakambodongorera ndikaona zvisingaonekwi handimaona asi aiwa zvave zviri zvenguva yachona ipapo guys gaindireurura unoramba uchingozvifunga guys kutiva kuti zvinenge zvichingokutambudza handimaona ndakaona zvisingatomboitimi guys ipapo ndangodai ziso ndirangoisa pachiburi chepabedroom cheche ndichingoona kuti chichiri kuitika ndichingoona apapa zvakaoma guys ndareurura inangu ndareurura asikana ndareurura asikana ndatoreura iri hadzisi nhema ndotaura chokwadi pamberi pamwari handiti ini nyaya dzangu dzakawandisa ndareurura nyaya dzangu dzakawandisa handidi kunyepa dzakawandisa nyaya dzangu handiti saka hanzi munoda chamine munyu zvaivi kwakuri kukurawo vasikana kwakuhanzi takawanda ayanda uripo mama vadisa vaenda kuzimbabwe nhasi ndikaitizva kuda kureurura ndareurura pangu ndatopedza nechingoreuurawo 1 kusvika dzapera halo kola hello kola hello nice fona yenyu muri pai muri muchitima muri right era se fona yenyu ita noise kuti unge makapira train zviri asi muri kudriver right mira ndifonere bhekitoni right fona yambe kuti anoise ndigai ndivafonere bhekitoni fona yambe kuti anoise ndigai ndivafonere bheki kazi munoniseka indata wanzi motoripa okay jandi kusari kufonawo ndinasi okay anenge amene utafona nguva iyi tona mysticals indakati ndatoreurura guys ndichange ndichingoreurura mbijana ndichienda kada kola hello yes chiri right muri sei aiwa ndiri right muri sei zvini ndiri boy ndikuri sei kwenyu kuchando handiti kuchando kuri nani stereki right muda kureurura kudi kuti chii makaitei ndati ndoda kureururawo zvangu zvinhu zvinongondidya kukura kwandakaita nekusvika pandiri saka sorry henyu ndikufemera padenga because ndandichifamba ndachikwira upstairs ndichibva kune vanhu ndindoda kureururawo ngangoti kukura kwangu ndakagara nevabereki vangu until I was 7 years ndagara nevabereki vangu svika ndane 7 years ndakabva ndazoendeswa kunogara natete vano vanzvadzi yebaba vangu but vari vekumba hombe because sekuru vangu vanga vane vakadzi vaviri saka ndaenda kunogara natete vangu inini ndakatanga kugara natete vangu ndine 7 saka ndakatanga kuenda kuchikoro ndiri ikoko kusvika ndapedza grade 7 but ndikada kutaurira isisimeli kuti upenyu hwangu hwanga hwakandiomera ndakanga ndakaomerwa ndaibatwa senhapwa I just felt kuti ndaisava hama yavo kwavari ndaive mutorwa zvese zvaida kuitwa pamba zvese ndini ndaiita kumunda kugadheni kupi ndaienda kwese hapana chandanga ndisingaite saka ndandiri munhu uyoyo wekuti ndaiti kana holiday ikasvika ndaenda kumba kuvabereki ndaiti holiday ikasvika sisimeli ndaiti ndikaenda kumusha kuvabereki ndakuda kudzoka I always say to my mom handisi kuda kudzokera but mai vangu havana kuzviunderstand havana kuzvinzwisisa kuti sei
ndichiti each time kana ndichinge ndauya kuholiday handiri kudzokera. Saka zvisinei ndakangodzokerawo ndichidzokera ndichinodzidza ndichidzoka kuholiday ndichidzokera ndichinodzidza ndichidzoka kuholiday. Saka ndazosvika grade 7 yangu ndanyora fombo yangu. Ndichingopedza kunyora sanhasi ndakabva ndangoti musiwowo ndobva ndangoti kuna tete vangu ndakuenda kumusha. Ndakatakura zvinhu zvangu sisimeri handizambomirira kana zvokuti ndomirira mari dzavo dzatanga abuda kana kukudii. I just left ndobva ndaenda kumusha kuvabereki. Saka ndasvika kumusha kuvabereki ndopa ndakazogara pasi ndikataurira mai vangu ndikati iminika manga musingandinzwisise ini ndasina kugara zvakanaka ndakanga ndichibatwa uranda but hamuna kuzvinzwisisa pandaitiraya kukuudzai. Plus ndombotidzokere kumashure ndiriko ikoko kwandaigara kumusha natete vangu. Pane time ndanda kumagrade 6 sisimeli ndakangofuma makuseni kunze kwakuedza ndiri panze ndichirova dhoo. Saka handitomboziva kuti panze pamo ndakabuda sei, handitomboziva kuti chii chakaitika. All I remember is ndichirova dhoo ndichiti ndivhurei dhoo vanhu vari mukati. Saka from that time tete vangu vanga vangoti wagara wondituka woti aiwo uri tori muronyi chai wakazobuda panze sei wakazoonekwa uri panze sei. Ndoedza kuvatsanangurira kuti handitombozivi kuti chii chakaitika chii chakachiitika ndakangori kana ndapanze zvisinei mamuri panze makashama ndandisina kushama ndandakatopfeka but I just ndakaita kunge munhu apepuka uye wendiri panze padhoo ndichitorova dhoo kuti ndivhurei dhoo. hamunoita sleepwalking here? handitomboziva up to today handitomboziva kuti chii chakaitika. Alright. Saka ndapedza grade 7 ndazodzokera musha manje kuvabereki ndopa ndasikoudza mai vangu ndakavaudza nyaya iyi yekunge ndazoonekwa ndiri panze iyi ndakavaudza. Mai vangu vakangonditi mwanangu aiwa hazvina mhosva tinonamata handiziviwo kuti zvinorevei but tinonamata. Saka ndikakuudzai kuti ipapo ndopakatangira maproblems angu. I just started kungova munhu uyoyo wekuti vanhu vese vaingonditarisira pasi. Ndaiti kana ndikatorwa nevanhu vehama vainditora vondiita musikana webasa anyhow they want vaingonditora vondishandisa vondisiya vondidzosera. Ndikasvika pakubatwa rafu nevana vabamunini vangu munini wababa vangu anotedza nababa vangu ndakabatwa rafu navo zvekuti up to today I don't even understand. Saka upenyu hwangu hwakaramba huchingodaro. Ndakazoita form 1 yangu up to form 4 ndakumusha ndichigara nevabereki because ndakavaudza kuti you know what handisi kudzokera kana mati ndodzokera ndakutozviuraya because I can't be going kunobatwa rafu yandaibatwa. Saka baba vangu vakabva kuti aiwa it's okay mwanangu tichatiraya kutsvagira mari uchita sei uchidzidza uri kuno. Zvisineiwo zvakaitawo zvakanaka. Baba vangu vakwanisa kutsvagira mari ndikadzidza form 1 to form 4 ndiri kumusha ikoko. Ndapedza form 4 yangu I then went to Harare ndakamboti shandei bishana ndishanda mumba. Ndashanda kudaro ndakazoshanda kumba kwamai vakazouya nemi kuno kwandiri kugara kuno kushando. Saka ndagara namai vavo my problem was still the same. Ndaingobatwa the same izvozvo ndichingobatwa rafu ndichidii but ndaingoshingirira. namai vavo makaenda navo kuchando vaingokubatawo rafu kuti vaindibata rafu asi laki randanga ndinaro amene kuti chii vanhu vandakashandira mai vacho vanga vane utsinye but murume wavanga ari right. Saka murume wavaindisimbisa amai ava vakapopota vakandituka ende vaitukirira zvokutukirira zve vaiti vakapopota vakandituka murume wacho wauya woti you know what nyarara zvako zvinopfuura izvi hazvina kana nebasa rese. Kusvika patime yekuti ndakapomerwa namai ava kuti ndakarara nemurume wavo sisimeli murume wavo nababa vangu inini vatori masame age. Murume wavo ane vana vatori vahombe vakatokura kundidarika inini. Saka munhu uyo kuti ndaimutora sababa handirambobvira ndakava neani mafeelings akashata pamusoro pavo. ndaitovati baba zvakandirwadza but ivo vakangoramba vachingondisimbisa vakati you know what hazvina mhosva ndo zvinoita upenyu uchazozviona kumberi. Saka
yazosvika time yekuti ndiuye kunoku inini ndiuye nevana nemurume wacho tichitevera kunoku pakatomboita time yekuti pakatomboita makakatano murume wacho nemukadzi wacho vasingade kuti ndiuye, mukadzi achida kuunza mumwe munhu ari different, then murume achito aiwa uyu ndiye munhu ajairirwa nevana saka ngatiende nauyu. But zvinongoita mwari kana vakaronga sometimes, kana vakangoronga destiny yako hakuna munhu anozvizvisa. I then come now. Saka zvisinei ndakauya navo kunoku ndatone over 20 years ndirinyika muno. Ndakauya navo kuno ndobva ndagara navo about 5 years. All of a sudden mukadzi wacho akanga achienda kuchikoro. Apedza chikoro ine handamboziva kuti chii chiri kuitika. Mai vai vatoronga vaine mashamwari nemwe vanhu kuti vakuda kundidzoseresa chii kuZimbabwe. Mwana wavo ndiye akandiseva. Mwana wavo akanyora katsamba ndobva asiya akaisa mubhegi mangu. Zvisineiwo ndobva ndavhura mubhegi mangu ndobva ndatoona mune katsamba ndobva ndakaverenga. Kari kutotaura kunzi mukangonzwa mushinzi handei kuSamuel kuna naLondon ramba ngozoda kudzorerwa kumba. Ndobva ndatoona kuti panapa paita sei pashata. Ndaona kuti pashata ndobva ndashaya kutaura nevanhu vari kumusha manje kuZimbabwe. Zvisinei pandakataura nevabereki vangu ndobva nditi vana vatete vari ikoko vanogona kubatsira. Saka vataura kuti vana vatete vari iko ndobva vandibatawo zveshuwa. Ivovo tete vandakambogara navo ndobva vandibata zveshuwa, ndobva vati vanonditora, ndobva vanditora, ndobva vauya neni, ndobva tambogara tese zvakanaka-nakawo zvisina kana problem kana chii. But maproblems akazotanga kuuya futi pamberi. Ndakungofila futi that ngirikini rejection again yekuti ndinobatwa rhafu ndinoita sei apa ndinoti hama dzangu but hadzondione sehama, vanondiona semuranda. Ndobva ndazosvikawo pakuti ndakazobva mumaoko mavo. Ndangotongozvidzwa kuti inowati amheno chauya ndakubva mumaoko mavo. Ndikabva mumaoko mavo ndikatsvaga basa randaishanda. Mapepa saka mapepa makamawana sei? Mapepa makamawana sei kugara ikoko? Mapepa ndakaenda ndikanwa zviya zvekuti kunonzi vanhu vane zvivindi. I'm one of those people. Ndakaenda ndakaita zvivindi ndikati hameno zvazvinenge zvaita kana ndichidzokera ndinodzokera asi ndichaedza. Ndakaenda ndikanoenda kunoendwa kwacho nai vanhu vari kunoku vanozviziva system yacho mashandiro ayaita system yacho nguva iyoyo. Makaenda kuAslam sevanhu vasingazivezvo. Ndobva ndaita Aslam yangu. Ndobva ndapuwa pekugara. Ndakangoenda nogara ikoko. I think ndakagara ikoko less than 3 months. Mapepa angu akabva aita. Saka mapepa angu aita ndobva ndakazotanga kuona kuti upenyu hwakuita sei hwakuita uchitambanuka mbishana. But chinondirwadza iko zvinezvi, the reason why ndafona chinondirwadza sisimeli ndechekuti at my age iko zvinezvi I'm 41 handina kana munhu anondimisa. Ndine vana vangu, ndakazvara vana vangu vaviri vakomana, but handina kana munhu anondimisa. Ndozvinondirwadza. Saka on the back of my mind I just always feel kuti tete vangu vakagara neni vane chokuita neupenyu hwangu nezviri kuitika mukati muupenyu hwangu. Zvinondirwadza because handina chinhu chinofamba mukati muupenyu hwangu. Yes, ndine mapepa. Yes, I've got everything that chingadiwe nemunhu wese ari munhu ndinazvo. But kuti ndinyatsoona kuti life iri kuenda kupi hapana. Saka imi maini muri kuti mune zvinhu zvose zvinodiwa nevanhu munazvo, zvingadiwe nevanhu zvinhu zvose munazvo. Imimi chamuri kuda murume. Varume vacho it seems kuti ndinosangana nevanhu vari wrong. Handiti ndakasangana baba womwana wangu wokutanga ku-UK ikoko. Ikoko kwamuri ikoko. Kwamuri ikoko. Vakandisiya ndine nhumbu. Yes. Okay. Vakandisiya ndine nhumbu ikasvika pakuzvarwa ndandega ndakuzvionera ndikachengeta mwana wangu up to now. Ndikasangana newechituu ndichifunga kuti maybe pakutanga apa it was a mistake, maybe ndakaona munhu asiri right. I tried to have another relationship. Munhu akangouya pandakazongomuudza kuti ndane nhumbu akangotanga kungoti enda unobvisa chichi. Ndikatongofunga kuti
and I can't be living a life like that. Ndobva ndatongomuudza kuti handisi kubvisa nhumbu yandabata handisi kutobvisa. Saka iye akabva ati pandakamuudza kuti nhumbu handisi kubvisa akabva atongotanga kuita zvezvo zvekudzokera kumashure kuti akana usiri kubvisa nhumbu then hapana. Saka ini ndakangozvitambira ndobva nhumbu yangu ndobva yatosvika pakuzvarwa ende nhumbu dzangu ndinozongosara ndozvara nda1 ndandega. But I managed kuchengeta vana vangu up to today. Kuchengeta vana vangu. But the problem yandinayo, I'm sorry to say, but sometimes no, it's okay. I feel like ndinotombofunga kuti COVID iriko, why isingatore vanhu vakadai so? Because I always feel kuti my problems andosangana nawo muupenyu hwangu it's because of this person. Vakandichengeta vachiita sevane rudo but vanga vasina rudo rwavainarwo. Saka chinhu chinondirwadza ichocho kuti why now I'm 41 andisi munhu wekuti ndinoshoreka. Aiwa wakanaka zvekuti kana uri wori paprofile picture pa kana uri paprofile picture wakanaka zvekuti ndiwe zvekuti wakanaka zvekuti ndini saka ndo problem ndo zvananga ndangobvisa pamwoyo pangu otherwise something chekuti chinondirwadza pamwoyo pangu. I just hope that today ndataura nemi pamwe zvabuda pamwoyo pangu exactly. Yeah, I just hope kuti zvinenge zvabuda but chinondirwadza iko zvinezvi inyaya yekuti why can't I be like other women out there? Why can't I have a proper relationship? Why can't I have a proper man in my life? I always go back kuti kumashure kuti vane chekuita nezvekuitika muupenyu. Saka alright, saka mira ndimbokusekesa munin'ina wangu. Saka ipo papa wakaguma kuita boyfriend lini apa? Sisimeli ndakutava nemi wani patetsvaga mukomana ndakapedzera kuita munhu 2013. Saka bva 2013 chamwari asati wabviswa Greece? Handina, ndinogara ndega nevana vangu. Ngura yacho yawandisa maini 2013. Aiwa, nhasi unofanira kufuata wawana munhu. Aiwa, nhasi unofanira kufuata wawanako munhu. Ndokutsvakira nhasi ndikimira ndidai. Aiwa, nhasi ndokutsvakira zviti ndinongofila kuti upenyu hwangu hauna kwahunoenda. Sometimes ndinotombofila kuti why is it ndakauya munyika muno pamwe ndingandaenda karamba ndiri kuZimbabwe maybe zvanga zviri nani but ndikazozvitarisa ndinongoona kuti nyasha dzaMwari eziwo kuti ndinge ndiri muno. Vakawanda vaishuvira kuva muno vasina kukwanisa kuya muno saka ndinotenda Mwari naizvozvo kuti ndiri muno asi amen handizive zvangu kana maprayer warriors kunzoko ngavandibatsirawo kunamata because handizive kuti ikesi here kana kuti chii chakaiswa pandiri. I don't even understand. Unofamba kunzoko uchitange murume uchisana nevamwe varume unoita ngori murume hausi mukadzi. I don't feel like a woman. I feel like I'm a man. But do you pray oftenly? I do pray. But still zvinongoramba zvichingotenderera. Saka urikuti mweya uyu hakuna munhu anototi kana kuti makadii zvenyu ari munhu wechirume mweya wacho uyu? Hakuna sisimeli munoziva. Ndoda kuona kuti wandokutsvakira anhu haatauri newe here kuti makadii timbona mweya wacho uyu. I ended up ndachoita give up even kupfeka wokudresa wokuita make up kuita chii. I give up ndakangoita give up ngozvudza kuti you know what ndozvazviri. I just have to accept ndozviripo. I don't wear makeup iko zvinezvi not kuti ndinotoda kupfeka but I just feel like okay kana ndikaisa makeup yacho kana ndikafamba kunzoko I feel like a man. I don't feel like a woman. But you do know right kuti mashoko ane simba like you are saying kuti ndakatozviudza kuti inini hangu andichatowa nemunhu handina kana munhu nditi tsve then the devil will be listening. Pauchafamba hakuna chakuti tsve ende unenge wangogara chingove inini hangu because une mashoko anogara uchikonfesa iwaye kuti inini hangu. Hakuna munhu asinganyengikola, hakuna zvinhu zvakadaro. Hakuna zvinhu zvakadaro. Asi iwe wagara unozviziva asi kuti kuUK kunochoite jevarumika. Saka kubi kuti maybe environment pamwe yaunotogarawo hausangani nevanhu vechirume vakati wandei vemaZimbabwenzi handiti kana tiri kune dzimwe nyika. Kunokukuwa unyanyoona vanhu vakawanda
especially now patanga tiri mu covid apa. Saka unoona kuti haisi nyaya yekuti pamwe munhu anoenda kuma party saka I don't even andina kwandosangana nevanhu to be honest. Chiri papa parega ndibudze muningi wangu ndechekuti iwe pachako you have lost confidence. Self esteem yako is now low because you have already told yourself kuti indakambo spirit of ndakambo rejectwa na baba mwana wangu achindibvise mimba vakandisiya kaita mumwe munhu akandisiya hama dzangu dzaindi iruticha andika. But look at it this way. Anditi kana Mwari vagona kuchinja destiny yako from a house girl ku Zimbabwe into somebody who's independent in the UK. And the same God akakubvisa kubva munyika yeIjipita muuranda mawanga uri achikuisa munyika yeKenani. Uri munyika yeKenani kaiwe yerutodiwa kuenda nevakawanda but vari kutadza. Vamwe vakutodzoswa kuno kubva tiwo kaita mapepa ako ogane zvivindi 3 months mapepa anga auya zvisingaitiki. Vamwe vata 20 years asina mapepa. The same God unofanira vanokurega here iwewe vachikuti haunyengwi. Kana kuti, let's be honest my sister, kana kuti iwewe you have already told yourself kuti inini because zvandakabutika kumasure uku and ndofunga mweya iwoyo kuniteverera misfortunes angu ese ndivatete ava but vatete ava vakaita zvavakaita andika and I would like to believe kuti even pawaibva kuZimbabwe uchinzi uye kunoku vakamboramba mai ava kuti uye ku UK inavo zochengeta vana vavo asi somehow pane zvakaitika kuti upinde mu UK imomo. Yes. So I don't believe in any kuti I think vanhu vangagone kutadza kuninzwisisa kuti why ndichiramba ndichitaura kuti tete vangu vane chekuita nazvo siseri. Vakambondiudza inini vakamboya kunoko vakandiudza inini mwana wangu uyu ari muchete kuti mwana wangu aichema musi iwoyo ndakanga ndatoenda kunogeza saka mwana ari kuchema havanambomubata kwakutonzwa vachitodedzera kuti ndosaka wakarambwa nababa just like that. Munhu anoti hama yako anotaura mashoko akadaro zvakandibata kuti why. Alright, let's give it a test. And if I'm to go online dating, I beg and what not Iowa. One online dating mira. The Dakum Gram are serious aditika another moon. Don't akuti, she are put a moon uyu. Whatever gira uyu. Atarabaktorana away. Kanakatorana, that means Akuna says, asking what she ripped to my show, I would go never tete. Akakugara. Zvokuti wakungofunga kuti zvimwe zvinhu zvine wakungoona sokuti pakatika chiri wrong vatete vaya vakadidai pakatika chiri wrong vatete vaya ndo vakadai because vaikudza mashoko anorwadza ende ndozvo zvatotaura kuti shoko harivhikwi shoko rinogara kurova kuri nani pane mashoko uri kuda kurangarira mashoko vaikudza kudhara sototomborekana nevana mashoko vaikudza kuti iwewe zvikazodai ndo wakabatirirana nhasi shoko. So my sister ndoda kutanga nekudza kuti you need to forgive vatete vako ava. Forgive yourself, forgive vatete vako ava. Iwo vatete vako ava vachera gomba nhasi uti ndakuvaviga wovakanda mugomba imomo wobva wafusira woriga kuita 10 back handiwana wotenda mberi neupenyu hwako. Do not think about her and ngawasa kuaffect life yako nepawo iko zvino woti ndakuda kuendera mberi. Bring back that confidence yawaimbori nayo mukati meupenyu hwako andika dzokera pakugeza kuya kwawangu wagive up kwauti ndaigeza ndaididi dzokera ipapo. Look yourself in the mirror wakanaka ingainda kudza wandakuona paprofile picture wakanaka ndagona kukudza inini saka that means mweya yakunaka enda indagona kukudza wani that means mweya yakuna but zvinhu zvawakazviudza iwo zvito if unoona papa vanogara chitaura kuti if you always feed your mind with negative things you end up becoming that negative iwewe pachako. Vatiti avaigara chikudza zvinhu zviri negative mupfungwa mako vachidzvara negativity every day negativity kusvikira musoro wako wazara zvinhu zviri negative handika that negativity yayo manje ikazopinda mauri iwewe ikanogara deep mauri wakuzviudza kuti no inini handichakwanisi kudai you are everything is now negative kwauri hauchakwanisi kuona chinhu chiri positive ndo zvinhu zviri kungoitika pa ipsychology inonzi hameno nechirungu vanoti kudii but pane something chiti chinonzi psychology watoto kuti chinoitika mukati mepfungwa dzokuti ukafidha pfungwa dzako kune ngandikupe example yekudai so tikataura pana right now kuti kuna madzimai vanorapa zvisingaiti madzimai Mary vanogara pakati ivavo vanogona handika ivavo vanogona zvisingaiti vari pakati kulidzuko ende ikoko handiona. Do you know kuti kana uri munhu anobhilivha mune zvinhu zvokushanda because ndakuudza inini kuti ende vanogona uchatoenda uine pfungwa dzokuti vanogona uchisvika ikoko chiri vakakupa dombo risina kana kunamatigwa unodzoka wakapora because waisa faith yekuti ende ndakaudzoti vanogona unozviziva usina kana kumbonamatigwa unosvika watopora kana wanga wachirwara because watozviudza kuti vanogona nekuti wazvarishara kuti vanogona ndo zviri kuitika apa.
Saka imbo chizvida munin'ina wangu zvide wanzwa zvide 20 years munhikikiri umu is not a joke. Chitotaka kugeza kuya uzore makeup kuya dziya udini uite ka life kako vatete ava kava wakatofuratira chirega vaite life yavo iwete life yako forgive ye. And I know it's a gradual process, it doesn't happen overnight. Short time. But learn to forgive. I need peace in my life. I need my peace. I need my confidence. I need to forgive this lady. I don't want her near me, but I'm going to love her from uko afar. Inini mukati mopenyu wangu havana hold vatete ava havana chekuita noupenyu wangu rumo kwenyu mwari sunungurai mubvise whatever bond iripo pakati pangu natete wangu handina chekuita navo, then you move on noupenyu wako usiyane navo. Saka don't give up my sister, do not give up. 41 ausati wachembera taura hausati wachembera 41 zvokuti ungabva watogive up noupenyu. 41 isusu wani cheo cheo ma 42 titoriwa kuri kwauri hasati give up noupenyu turatorarama handimbo give up ini chiro kanzina sikiribeti wabuda wani ndo ndizvakezvo his loss ndokusana nchingorarama handipo zvitarisiri pasi kana kuti kudii handi ndoto mungatizona ndakatopfeka kana bhamushoti riya dzokera pachiongo uri kuola. Chimwe chinhu changa chakundinetsa iko zvinezvi ndechekuti ndandasvika pastage iyoyo yekuti chero hama chaidzo ndinoignore sisimela ndikuda kunyeperai ndakabloka hama dzangu dzese ndine hama muno mandinogara but ndakavabloka vese. Why ndakavabloka? Because I just felt kuti I don't need these people in my life because of what I went through. Saka I blocked everybody. I'm just on my own. Ndine shamwari dzangu dzepadhuze ndo vanhu vandoti hama dzangu. Saka always ndofunga ndine shamwari yangu yandogara tichiudza kuti musi wandinofa inini iwewe you be my sister, you be hama yangu because dzandinoti hama dzangu dzacho handina ndakavabloka vese. Saka ndongoti mwari vandiregerere ipapo because I think this is zvakandiafecta kuti kusvika pakuti ndibva ndarasa vamwe vese ava ndarasa dzimwe hama dzese. Saka I just live like ndinogara semunhu anogara. I live on an island on my own ndichiita zvinhu zvangu ndakangozviudza kuti life yangu nevana vangu that's it. Vamwe vanhu vese ava havana basa because of what I experienced kubva ndichikura. Right. Hazvina kuipa kuti haku wakabloka hama dzako idzi and what not because of the fear yekuti maybe vakafanana navatete vako ava handitika what you can do caller handiti you can still unblock hama dzako idzi handitika but you trade with caution, right? Wongoramba pafoni there's nothing wrong makadini vari kwavari koko handiti hauende kumba kwomunhu still wongoramba chingoita life yako nevana vako handiti just so kungoti vasazoti unozvakisa tative mazuva apfuura pa wakaiona mudzimai yako shaika vanonzi shupi. Yes. Wakaiona wakanzwa kuti hama dzake dzakati chipa akashaika dzaiti chi ndakazvinzwa kuti anga asingatauri nemunhu akati bloka tisina kana anything. Ngoti bloka, don't be that kind of a person. You don't want to go that road and you don't want to take that road, so you just unblock them. Makadi muri vapenyero kwaiva tiri right umwe nemumwe kwake antika mongotaurira nawo pakanzi maitikaona mom family you can contribute uri kwaunogara handiti aiwa ndatumirawo chema yangu iyo mumaakaunti handiti so that kuita ramangwana hapazosikamu kuti chinoitika ramangwana handiti but usatsamwire vanhu vese vasiri vakakuiltita wakailtita nevanhu vashoma vakakuiltita ivavo weukama vatete ava but vamwe ava probably hapana chavanotomboziva nezvazvo and vamwe vanotinga vachitove negenuine love yekutokufarira chako chakoti mumwe wedu but wakange wabloka wabatanzira museku nevatete ava saka vatete ava vari tokondora life yako handikuona wakubloka ranhu asina mhosva vachava vari kukondora life yako vatete ava whether vapenyu kana kuti vakafa vari kukondora life yako ende usingatauri navo. Saka that's what you should break yourself free from. Kuti handichadi kukontroliwa navatete vangu ava handichadi. I need to have my own life. I need to be independent. Ndoda kuzvimiririrawo. But pahama you might be right kuti ndakabloka but kana waningira you then walk on the eggshells. Handichoona. Be careful chete nehama. Isisu tinadzowo dzimwe hama tinadzo hama handiona but makadiwo after 2 weeks akana mwedzi muri sei tiri bo ivariko kweni ndiri kwangu ndishosho. aiwa ndinotenda maita zvekuti handichatraya kuona kuti ndinounbloka here because ndatoni I think over 4 years chaidzo ndakavabloka ndakataure navo saka ndokutenda izvi
kuti nekundibatsira kwamaita and I feel better izvozvizvi ndatotaura nemi I feel much better because ndiri munhu wekuti ndakangoremerwa ndichingofamba ndakaremerwa ndichingogara ndakaremerwa saka ndokutenda isisi Mary. Thank you for the program. No, it's okay my sister, try to forgive. Tanga nekuzviregera iwe ubva wati uchipedza papa udzokere kana wapedza tapedza video live uinde paglass kuti vatete makafa kwandiri kanditi handina muna simba pamusoro poupenyu hwangu I am moving on neupenyu hwangu uchazondudza asi mini wawo ndeganipa kutsvagirawo shamwari inodawo shamwari. Ndinotenda Mary. All right, thank you my sister, bless you. Zvakaoma vanga vakaremerwa guys, vanga vakaremerwa. Kola hello. Hello Kola. What do you say Kola? Hello Kola, what do you say? Dzima phone iri kumasure. What's my phone? All right. What do you say? Did it right? What do you say? Asikola so wakatora gumbo romunhu ukaenda naro. Asikola ndizvozvo saka gumbo iri wakatoenda naro kupi? Wakatoenda naro kuZimbabwe ukadzoka naro? Asikola ka mwari akuitire yeshe sho ungatora gumbo rechirema uenda naro? Mwari vakuregerere Kola. Pamwe munhu akatosara akagara sitedza kana kuenda kutoileti gumbo ratogwa. Aiwa mwari vari kuregerere plus wazvitaura zvatopera so chizviregererawo vakati wakazodzosera gumbo ravo. Gumbo ravo wakadzosera saka zvakatopera Kola chega kuramba uchizviita beat about beat yourself nazvo gumbo wakadzosera. Aiwa ndinotenda Kola, thank you very much. Right. Kola vava vachida havo kungoreurira kuti vakatora gumbo romunhu. Vakatora gumbo romunhu vakaenda naro. Hanimaona musire kunge munhu aramba kubhadhara chikwereti. Saka imi vanhu vasina makumbo kana muchinge matora zvinhu zvavanhu bhadharai makumbo anotogwa. Mutorwa makumbo munozogwadziwa papaya. Kola hello. Hello, Sis Mary, how are you? I'm good, and how are you Kola? Ndatoti regai nditaurawo nyaya pana sister vabva ava vanga vachiti vari kuUK. Munoziva mumhuri umu kamusandike isusu kwedu kwatinobva mhuri dzinobata-bata zvishuwa pamwe tete vanogona vaine something chekuita neupenyu hwaasisa because pane pamwe pananzi vachitaura kuti vanofila sekunge murume. Vamwe vanogona vakatokandirwa zvekutoti pese pavanofamba vanhu vanenge vachitoona kuti chi murume like kumhuri kwedu isusu sekuru vangu vaizikamwe zvezvya nekurima vairima zvisingaiti. Kurima
kwacho kwavaiita kavainzi vakatora dumwa kuchipingi. So vatora dumwa ravo iri sekuru vangu vakaita mhiko dzavo dzavakaita. Mhiko idzi ndokubva vaisa vanasikana kuti hakuna anoroorwa. nyaya yegumbo. Kola hello. Kola hello. Hello? Yes, what happened with the chikata? All right. So you will find kuti kunamisha kwatikuka kwakaoma sisimeli. Isi kumusha kweduka anenge atoroorwa wacho anenge achingoroorwa nemurume odzoka hapana kana chinhu chekuti unganyazoti vanhu vanotombotiwo chine utano. Saka iwo kumusha kwaende kupi kona? Ndikazotaura kumusha pane vamwe vari kuona panapa. Kumusha ndiwoga unobva kumusha kuvanhu vakawanda unobva kumusha pamwe ndokatotobvawo. Ndobva kuMidlands kuMidlands. Kumasvingoka? Midlands ikoku. Saka you find kuti sisimeli musange nandi kukunyeperai kumusha kweduka. Ndototi chero inini panditori panapa handisati ndakura zvangu but vakomana unoshowana uchidii but hakuna kwazvinenge zvitombosvika. Maona hakuna kana kwazvinenge zvitombosvika wototi wadana nemunhu okuzonoti izvinezvi papatinenge takutoenda kwekutondorora zvibva zvatodhara. Saka iwe ipapa hauna murume here? Aiwa ina handisati ndaroorwa zvangu. Alright. Saka una mukomana? Hello? Kola? Hey, phone yako ilikunetsa. Ndata hauna mukomana here? Inini mukomana ndinaye zvangu but unenge uchitoona kuti kutaura chokwadi zvinhu zvazvina kwazviri kuenda. Wozi kana marriage chaiyo munhu anenge asingatombotaura kuti ada kuroora. Otisa vakomana 6-7 kudaioka vachingoenda kudai munhu ongokuiginowa kana ungoti zi kuti chituko chii chiri kuitika. Saka you find kuti zveshuwaka kumamisha kwatinobvawo kuzveshuwaka vanhu vanenge vachibata-bata vachikanganisa mazita. At the end of the day unopedzera wangoita give up kuti ina handisisina chekuita nekuti chero ukadana nemunhu unongosiyiwa. Maona saka sisa vari kuuk kavaka nogona kutotsigirana navo kuti zveshuwaka tete vavo vane zvavakavaita because inini I'm also into that family yakadaro iyoyo yekuti tinozviziva kuti pakabata-bata ende kumusha kweduka kunotonzi every kuvari kumusha vanotaura kuti pane muhwezva wenyoka unoonekwa uchibva mune imwe imba uchienda mugomo every day. Saka you find kuti kuti mamisha kwatinobva vanhu vanobata-bata ende vabata-bata kavanenge vachitikanganisira sisimeni kuti zvinorwadza unopedzera watoita give up nelife wangoti hamenu kana unopedzera wangoti gandichitongoita hangu mwana wangu ndigare because zverudo zvozvina zvinenge zvaramba utodana nemunhu zveshuwa utonoda zvine zvakuzongoona munhu zi hapana kumira mushi. Hapana kumira mushi. Saka vakawa ndikuvanzwisisa zvangu sisa vari kuuk ndikuvanzwisisa kwavari kubva nekwavari kuenda zvinhu zviri kuitika sisimeni. Vanogona kuramba uza vanhu vane laki kutongodai watoroorwa dai varoorwa kozoti vamwe wekuti unotozama wafamba wadii. Maona saka vamwe nachona hangu comment section vachitoseka vachidii zvinhu zvaizvo hazviriko kana usati wangosangana nazvo haumbofa wakazvigutsikana kuti zviriko kuti vanhu vanotokushandisa wotongofa usina kana kutobhoroorwa. Right. Tapanzwisisa. Alright, Kola, thank you very much. Wish you all the best. Never chinda kwa. Atongoti handingazoramba ndichitaura zvakawanda because vamwe vanozoziva kuti ndivana ndizvo. But it's a long story handiri kunyeperai. Varume zvidhakwa havana kana direction vanongonwa doro ugona vane laki remari anotoita madhiro otoita mari but haana kwanoenda nemari iyoyo otongonwa yopera. Saka spiritual attacks. Mumafamilies. Alright, Kola, thank you very much. Tichapota chikutsvagira vanogona kubatsira tione kuti zvinhu zvingatirimuka here. Alright, sharp. Right, Kola, hello.
Isismeli maswera sei. Ndaswera sei? Taswera right saka ndakarongawo karwendo kangu kekuuya Joni muna 2008. Zvinhu zvakaoma ndiri teacher. Pandatotora mapayslip angu ndikadhamboenda kuJoburg. Ati mari manje waitokaora waitenga 2 liters chete yecooking oil nepay yateacher by then black market. Ndatora toaster yangu, sandwich maker neelectric jug mama. Ndibva ndaenda kuna mufundisi. Ndavamanikidza ndikati izvi tinotenga izvi zvinoda kuenda. Zvikanzi nditenge zvakana zviromba mangu ndikati tengai ndoda kufamba. Mufundisi akati vanhu vari serious. Ndavatora mari ndobva vandipa. Ndavatora zvinhu zveshe ndavaifamba navo. Nditarise mari yaisokwana. Vandapinda mumba mekazini yangu anganika mukafoni aivhaira nako zvokuti kanga asingashandise. Ndobva ndapinda ndakaba. Ndakaba. Vandasvika kuHarare ndandakatengesa ndikawedzera pamari yangu yekuuya kunoko. Saka ndakazoti vashanda ndagara vanamutengera foni vanamupa. Vandagara futi vanamutengera imwe foni vanamupa. Asi handinambofira ndakamuudza kuti ndakaba foni yako wakasara zvichaka. But mungozvitaurawo nhasi kuti iluza kafoni kaya ndini ndakakaba. Aina kuti ari panapa ari kugonga. So ndakazomutengera hangu 2 mafoni. Aiwa kana makamutengera foni yaiwa zvakanaka chose. Muzomudzawo one day mukuseka. Muzongomudzawo one day mukufara kuti unoziva here shamwari paipa pandakaenda Joni waida kutengera mafoni ndakandaba chifoni chako ndinini mukuseka zvenyu anozvinzwisisa zvakatodarika. Tichazomudza zvangu but atomakore zvarinyadzisa. Zvimbonyadzisiya kana kungochete zvinyatso zvingove asangofungire pamwe atofungira mumwe munhu so pamwe atovenga mumwe munhu ndiye akandibira foni achivenga munhu ari wrong muri ime makanga maba foni. All right, thank you very much Kola. Aiwa zvatopera so. Okay. Right. Hanzi ndiri kufonerwa here kandiona foni. Vakanga vabawo foni. Vakanga vaba zvawo foni kune cousin yavo vachida kuwedzera mari yavo kuenda Joni. Kola, hello. Murise. Mushe. Makaite. Sisimeli ndakarovesa hanzvadzi yangu nemapurisa. Aigara achishungurudza baba namama ndakatarisa. Aiva kasinaka yangu. Zvino apa ndandiri mudiki Sisimeli. Ndandiri mudiki nanhasi zvezvizvina. Ndikazvifunga. Ndandiri about 7 or 8 years. Ndakanyepa kuti andirwa ndiri mwana mudiki wekuti baba namai vasingatendirowo. Ndobva ndanyepa ndaona kuti atadzira angachirwana nababa. Ndakatarisa ndikati okay baba havadi kuti titaure mamusikatenderwi kutaura nana mai ngunzi nyarara. Ndobva ndobva ndarega kumumhoresa. Ndobati ukurega kumumhoresa. Ndikati handikumhoresi. Ndakabva ndatanga kumutuka ndikati handikumhoresi nekuti wairwa nababa kurota usi mwana wababa vangu zvaunoita ndobva andidzinganisa akatadza kundibata. Ndobva ndatozviwisira muchidhamu chaiva nemvura. Ndaita maronda nguva yekune mvura. Ndobva ndati kune vamwe ndivhurei maronda aya. Handikunoona zvaanoita baba. Saka chindivhurai maronda aya tonosvika kupa tonyepa kuti andirova. Kuti saka tasvika kumba ndakati ndichinosvika mama wangu akati vachinzwa ndichichema kurodhi vakamhanya kuuya kunditeera kurodhi zvinzikochi. Ndikati ndarohwa. Zvikanzi warohwa nani? Ndikati nabhodhi rairohwana nababa zuro. Zvikanzi namama baba mwana wenyu aenderera. Irwa yenyu kana kuti arwe neni noti mwana wangu. Saka mukoma hanzvadzi yamama akanga ari mupurisa akabva atodaidzwa zvikanzi hatisi kuzotora ngasei. Ndobva tadza nditise vana vaya varipo. Avana ndatotipa vana vese kuti hakuna anotaura kuti haana kurohwa. Ndarohwa. Tichinosvika mapurisa ndobva polisi vauya netsamba vakati uya wasungwa. Zvikanzi baba mwana wenyu munoda kuti aitwe sei? Ndobva
vakati mama nadhedhi musavasungisa bhuti nguva rangai chete todzokera kumba nekuti handisi kuda kuti bhodhi vangu vasungwa saka baba vangu namama vangu vakasvika pakufanana savazizo ndakanyepa musoro ndobva arohwa isimei asi ndairivenja yangu yekuti airohwa baba namama ndakatadzi. Saka iko zvinoyo hanzvadzi yenyu iripi? Matisi Smeli iri kupi hanzvadzi yenyu? Ari kuZimbabwe. Alright. Kana mukazo right, mukazowana nguva muzongomudza yenyu kungoti zvireruke zvipere. Achitaurike Smeli anoto inini wacho namanje ndinowantofeva pavana vefundo vachitotaura munozati munozvitaura mukuseka, munozvitaura mukuseka, munozvitaura mukubraya, maenda kumusha paya matenganya muchibraya kuti bati zvatambira tiri ona dikiso unozati akambokurovesereiwe paya ndichinyepa zvangu. Ndakakunyepera ukarohwa paya aamboite serious nazvo achinde zvinhu zvakudhara kaizvi. Ndichamuudza Smeli. Munozvitaura mukuseka, munozati makaseka muri kufara, muri kucheta brai yenyu muri kudii mobva mangozviti bvuti zvataita tiri ana adikiso. Iye obviously musikanzi akatomboita wari ari mwana mudiki. Vati unozati pane gore rakamborohwa paya ndimapurisa nditakakurovesa ndakanyepa zvangu paya. Anongoti siwe ukandirovesa shuwa paya asi zvongopera. Ndichamuudza Smeli asi kune vamwe vese mabrothers angu nanazongo ndakazovaudza chokwadi kuti paya dzadziri kwakuri kunyepa paya. Aiwa iko zvino acharwi nababa wako here asiko zvino? Baba vakazoshaya. Wakazoshaya? Asi vakashaya achiri ngorova varova here? Akanga adzikama zvavanani. Akanga adzikama. Ndandoti achiri kuvarwa ngati sakasiya akadaro arohwe. Ipapa ndakamboti ndomborhodze vakuru. Baba vainditemba stereke vaitozoti yangu pamba pakanzi hati avapo pakanzi pasara chakaitika saka zvainzi zvandotaura ndochokwadi because ndandisingagoni kuchengeta secret asi ipapo ndakanyepa Smeli. Alright. Aiwa no takunzwa ikola aiwa tinofara kuti mari uru at least zvapera mumwe menya nditi? Alright Smeli. Alright, thank you very much. Right. Vanhu vese vari kufona, namba yekufona yakapiniwa apo. Namba yekufona yakapinwa apo. Wait, Gina should do it. Right. Answer sizvo zvinotaurwa. Okay, alright. Kana sizvo zvinotaurwa. Right, vanhu vari kufona namba yekufona ndo yakapinwa iyo, ndo pamunofona pa namba yakapinwa iyo. Ndo yamunofona, musafone pane dzimwe namba, fonai pa namba dzakapinwa idzo. Anditika, right. Vamwe vari kuda kufona, regai tichifonere Beki wangu achitry kufona Tony. Kana wangu achifona nenhingirikiri. Hello, Kola. Kola, hello. Musha, kuri sei? Did it right? Zima ime phone iri kumasure. Apana ime phone inongori one. Ukamere zvikuitika, alright. Taura tinzwa. Okay, iri gani ndisepa. Ndati ndoda kupore ururo akushende. Kesere kuchwa. Wakaitei? Ndine flu. Saka vanga vani tichevavo vainzi vamahova vanga vairwara aikanga vachirwara vari viripa vanga vapamani madondoro vachiti zvazvave serious vanga vainfoada saka pane vamwe vakomana 2 nobva tafutaenda kumafomu 1 tikati vamahova vafa tikufa vatiteera zvichipa mari dzaitama tikapa mari yatiganya avheri sari vakahofavo ticha vavo but Smeli zvakaoma. Makavaita sei? Takapiwa mari katika kuleta tikati mari yechema vafa vanga vasina kutombofa
kuchipatara. Makuisa mari pachikoro. Kola. Nae Pretty Makaya. Unoda kuti ndikuudza kuti ndine handicap chifu. Nae Pretty Makaya. Unoda kuti ndikutaurira kuti ndine handicap chifu iyi. Andigona kufurira pa live ndinofurira kusaigo. Unoda ndikutaurira kuti nditadze kuti ndine handicap chifu iyi. Ungatorwadzwa kuti vari kufurira moto. Sai wakatasa unofunga ndikufurira mukapu. Nae Pretty. Sai wakantarisa iwe chako unofunga kuti ndikufurira mukapu here. Ndakuza ndine flu. Handiti handicap chifu yangu ishi iri apa. Saka unoda kuti ndikutaridze iwe kuti unoda ndikufurira mubhachi. Kandi kufurira mukapu unoona soti ndirichapa yakadaro ukwane iwe handicap chifu yangu ishi kana ndichifura ndigoni kufura ndakadaiso pavanhu ndinopfurira kuseri kudaiso handiti right saka makadla mari ikola Handichamboziva here mabhiya ende zvakaoma saka makazodii vadzoka kuchipatara kumari hamuna kunzi mudzosere mafaji hei ndivasikanaka saka zvakoma ndimaishurudzira munhu kufa naimi unotofila guilty mungadla mari munhu mupenyu muchiti kwanzi azodai zvakaoipa aiwa siwareurura hako zvakanaka chose aiwa waireurura zvakanaka chose alright kola thank you very much tekatinze vamwe Pretty waureurure arikona ndikudi ndataura kuti kwanzi mune flu here ndikati ndine flu mucomment section ndikati ndine flu ende zvishwa ndine flu saka handingagoni kudaisoka handicap chifu yangu inogara apa saka ndodaisoka ndaona ndaremekwa ndodaiso kwanzi nai bvunza hako vari kumbofurira pai saka iwowo uchiti ndikufurira mukapu nomaona pfungwa dzevamwe vanhu kamenoti dzakaita sechikwani asi kola havo vanga vachireurura kudla mari vari kureurura kudla mari yemunhu mupenyu asati afa vakakolekta chema handitika hanzi vakatenga maseshuga vakatenga mafaji hanzi vakareurira kuti vakakolekta mari yemunhu asati afa ari mupenyu ari muchipatara vakati munhu afa vakawana mari yayo vakanohlavo mafaji handika munhu akazodzoka handitika munhu akazodzoka handitika saka ndo zvari kureurira kola anyway tinotenda kola vareururavo vapona hanzi reurura upone ukareurura unopona guys ukareurura unopona mafaji makaziva mafaji ebrown aya mamaziva mafaji ebrown aibikwa kudhara aya right maiwi uyu yuko uyu maiwe mirai muwe confession iyi mirai munze confession iyi ini ndakabatwa nemurume wemunhu akandiwanikidza mumba mangu takatanga kurwisana apa murume anga asina kupfeka ini ndakapfeka dress chete ndakamurova mukadzi uyu tikazomboto kola ita zvekufona aiwa kola fona kola kuti iri message aiwa ngafona taure nyaya yake wakarikitwa sei kola akarikitwa nemukadzi womunhu aiwa zvekola hauisi message zvenai unotaura nyaya yayo wofona taura nyaya yako zvazviri kola wakaita sei tisanangurire kuzviri kufamba seiko pana kola apa aiwa kola ngawafoni vakarokwa sei kola vari kudzikilaina ko urati regai ndikuverengerei hanzi ini ndakabatwa nemurume womunhu akandiwanikidza mumba mangu takatanga kurwisana akandiwanikidza hanzi okay hanzi ndiri pane vanhu zvitu zvindidaire foni hanzi takatanga kurwisana apa murume anga asina kupfeka ini ndakapfeka dress chete night dress I think ndakarova mukadzi uyu tikazopotana landlord akaenda kupolisi hanzi ndarohwa ini ndakatiza ndokumbonogara kuPretoria saka ava vari kudaurira kuti vakabatwa nemukadzi womunhu vaine murume mumba guys just imagine guys mfungwa dzenyu chingovhurai pfungwa dzenyu mungoimagina madam ari kupinda mudheni baba vari musho
baba vari musho mai mwana mede vari kupinda mumba muyamiya uyu anga arina nakapfeka nadhidresi uyu mumba mai makutanga kuita zvibhakira vataura chidonha vashande pahotera chinogadzisira vataura chidonha vashande pahotera chinogadzisira zvichidaro vachirovana anomaona baba vasina kupfeka guys takubatwa seuya jola 99 pafeafeya saka vari kureurura havo kuti vakabatwa let's hope kuti havachakwanisi kuti vadi havachakwanisi kuti vachizviita zvakare handiti hanzi kapa hakuna mumwe ikapa hakuna mumwe handizivi kuti ikapa here kola hello muri sei kola ndiri raiti makaitei kola munongoziva kuno kuchando kuno mongo akatanga kutenga imbwa takati inogara paizvi zvinenge ichigara mumba takati mumba chaimo zvikanzi inenge imomba machinenge ichida ichipesana nembwa mumba zvikanzi kushinga akaenda akanotenga imbwa yake saka akanga akufarira imbwa yake zvokuti ndakaona kuti zvinoimbasada kuti ndiswere ndichirera imbwa muno handisi kuda kuti ndimudzotitengesa imbwa muno hasikuda kutengesa imbwa ndova ndatiregedza nditange kuipa machocolate nemagrapes saka machocolate nemagrapes zvinouraya paimbwa imbwa yakabva yatange kurwara within a week imbwa ichibva yafa saka ndoconfession yangu iyoyo kuti ndirwadzise murume wangu kuti atengese imbwa yanga atenga anga asingati kana kuisiya imbwa iyo asi ndakaona kuti aiwa regedza nditengere machocolate nemagrapes kola ini mutorirani makaita zvemachocolate nemagrapes ini makanga mweya yangu yandaitaura yembwa yezimbwa rera ndaitaura kuti ndakambotanga ndaisira roga ikaramba kufa ikangounduka ndikatenga mapirisi eipinga aya emakosho ndikaipa ikaramba kufa ikaunduka ndikanoona kuti mbwa yasida kufa ndikazoipa munhu wepanext door wepaopposite murungu ndikati utori zimbwa iyi uinde naro ndikati imbwa yakangobuda gedhi haminoti yakafamba sei handitozivi kwayakainda nanhasi imutori nani makaipa machokoreti nemaswiti ola zvakaoma zvinhu izvi zvakaoma ndaona kuti ndimurwadzise madira aita imbwa anga akutoida kudarika nyika ende varume vanoita attachment yembwa sezvavanoita pamota dzavo vanoita mota dzavo attachment nembwa attachment ini majembwa neni tatisingaonani nokuti nyaya iyoyo yekuti unotodza kubuda pashe unogara paloni svina yembwa ndikati paplan shuwa ndakanodiwa semwari zvokwadi ndiregererei hai mutadzi muiti wezvivi mwari denga renyu handideserve kuriona zvinhu zvangu zvakawandisa ini zvivi zvangu zvakawandisa yakaunduka takagara nayo 2 months takatomuka ininoda ndanda kuchitoka attachment nada because ndaiswera nayo but chingoti ndisipesana nembuka mumba munomo zvazvakandiomera saka ndingati aiwa kana but izvo takaiviga muback garden saka pese pandinenge chingodai ndakamboendawo mashops ndotengawo tumaruva ndongoisawo pai kokunwa ko makaviga mukatera inhuwi takachera gomba dairo 6 feet chaiyo bataikanda imomo saka kwakudi saka wangotoka nomwida kumashops ndotengawo maruva kwandapira una mari siri ndapina hey kola izinya ndakazoreurura hangu ndakazoreurura papera sometime ndandipopina namba chaitedzo papera sometime ndichiramba nyaya chingoti imbwa hamene zvayakaita yakangobuda gedhe ikangorova pasatizi kuti yakafamba sei ini ndaipa zvangu murungu wepapurandi opposite ndikatitora imbwa yaminde tikabatsirana rari ziguruka tikabatsirana kuzvuzvurudza tichipinza mota make ichiramba imbwa yanga ijaira isusuka tichirizvuzvurudza tichirisundidzira kuti ripinde mota imomo kusvika rapinda ikainda fungaita akabva kubasa akangodya chete akutoenda nembwa yake for a walk agoita 2 hours ariko kuwoko ikoko paanodzoka makuseni anomukira kuseni imbwa yake iyoyo inenge ichingospoilwa indada kungogara zvangu mudenga uye ari pasi nembwa yake kana ndiri mudenga munosvisa kuti achiti smoky ndiri mudenga handina ari kutaura neni iye ari kutaura nembwa yake ende zvinobohwa ndikati aiwa mandikini machocolates ndakagugula ndakati chii chinoita kuti imbwa ife faster machocolate nemagrapes ndakanotenga mapaketi angu imbwa yakafa asi ndinombota asi kutoro yakaupa
kuroya chikola chekutoroya chako chako ini yakaunduka yaita mwaiti kana muchiibata kudai so zvezvo kuti hanzvadzi yangu aida kuigesa kudai soka yaibva manhingikira yamakusha yandaipa roga ikaramba kufa ndikati zimkaira rifu rakaita se ndikanoti mushongo wepingi wemakonzo uya ndikanyatsa ndikanyatsa kudibikira mabhonzo ndikaumwaya imomo rairamba kufa ndikati pamwe haiurayiwi mbwai ndikandichingotsvaka munhu wokupa zvivi zvangu zvakawanda kure takatongofanana tiri vaurayi shamwari asi kuti mwari wakazotiregererawo kuti mwari makangolo situation ndaizo dzinorarama kakusvika kana 17 years ndikofunga kuti 17 years ndichigara nembuka mwamuno renyora pamwe yenyu yanga iri naki isusu rakavina ranga riri zimuzvambara rekuti chero kuchagesesa ranga risingasaiti saka imagine risingasagoni kugesa nesvina yaro rinenge richachiumburuka riya mai mwana plus tsvina yembwa mai mwana munhu wongobuda uenda kubasa wongosiya tsvina yembwa kwai vakadzi tibvise tsvina yembwa iwe yako yemunhu cheche uchisema kuzoti yembwa ndikadzigai zvinoti ndakati kana zvikedza zviende zvinezvi asi akatomboningirina akatombopinda pakuchema ndichimunyararidza ndichitaiwo nyarara kusvikira azoita zviri nani but anga kuda kundotaura kuti ndakataiwa inini ndakarwadziwa stereki nekufa kwakaita imbwa ukatora imwe zvinobva zvandirwadza futi because ndichiri kuchema saka achiri ndikapora achamboita makore ndichingodhonza ndakadaro ndisauti ndakaita emotional inangu mbwa handitoida hangu zvinova kunyatsozviziva kuti ndakazotosvika pakutozokereurura kanchivaudza saka ndikati musatenge mbwa panapa imbwa haiti mbwa kiti please no hell no ndobva ndatozoramba vakatozonyatsowisa kuti munhu atoidi ndikati nokuti mukachotenga cheta zvandakaita pane iya ndopokazoi zvamakaita pane ipi imbwa yamaiti yakarashika ndopandakazavaudza chokwadi hanimona saka inangu imbwa hatingaonani nekuti tsvina yembwa guys nyatsogayai inini guys handiti munhu asingafariri kutenga muriwo vegetables kune vanhu vanotengesa mastiti muya ndoda hangu anenge akarismata achizvipira muchigadheni imbwa yai inonoda pamushizha regirini ipapo inonoti pamusoro ipapo mukonde wayo ipapo guys imbwa haiita tiri kunyeperana guys apa takaisa nomwani mugadheni muyeme yanga ine zvimaseko zvokuti nenge chipisa yakaendapo yopisa loni yoendapo yopisa loni yoendapo ndomukama kusenini netumapurasitiki ndichinhonga dhodhi ndakati kana chikuti makazouraya yangu yakazoramba kufa kola asi takangofanana zvakaoma mwari atiregerere kola shuwa mwari mutiregererewo zvokwadi ini nakola apaka vaurayi chaiwo munhu atiregerera jehovha ini nakola takangofanana kudai taregeregwa kola thank you very much anyway rikaitire urure asikana imedhakai unongatouraya kana unozati ndakazosvunga kati asekana ashuwa imbwa kana uri capable of killing a dog. Are you not capable of killing a person? Are you not capable of killing a person? Haiwa simwari vatiregerere takatumwari tiregererai ina hangu haina kuzofa ndakaupa munhu yaramba asi ndakatomboifidha poison ikaramba zvayo tonotenga chaiko kunotengeswa zvemumagadheni. Kola hello tiri right uri sei? Tiri right ini ndinoda mufaro kwamuri. Tiripo rugare. Ini ndinoda kureurura ndakaisira murungu wangu mhiripiri pakabhurugwa kajistri ndiitira utsinga. Akapfeka mhiripiri kola? Chokwadi ndinoda kureurura. Akatopfeka jistri racho rakanga rine mhiripiri. Hello kola? Akatopfeka chibhurugwa chine mhiripiri chocho? Akatochipfeka akayuwira kana ndakatonzwa tsitsi akatoenda kumadhokta akaenda kupi but ibini zvemazuva matatu chaizvo because aindiitira utsinye usingaite ndoda kureururawo kuti mwari wandiregerera iwa ndakamuisira mhiripiri chokwadi. Saka haana kuzobata here kuti pakaiswa mhiripiri pakati pebhurugwa? Akaenda kumadhokta madhokta haana kuzvibata zvemhiripiri inini ndega ndindaitogoziva kuti mhiripiri ndiyo yadaro because akaita mapundu kuzasi pese uko anga asingagone kana kugara. Mazuva achigara akasimudza makumbo kudai. Saka utsinye hwaiita wanga uri utsinye hwei munhu uyu? Utsinye chaiwo utsinye hwokundinyima chikafu.
ainyima chikafu kunyima chikafu utsinye munoziva panomo utsinye so kuti unoswera wakamira kubva kuseni kusvika kuma-12 dzeusiku kusvika kuma-12 unogona kupiwa kana 2 slices dzechingwa honzi ndodzaunoswerera manheri yachona zvimwe zvezvi utsinye chero utsinye saka ini ndakazobatwawo nomweya woutsinye ndikati munhu uyu ari kunyanya kundiitira utsinye saka ndinodawo kureurura chokwadi mwari ngawandiregerera munhu akajamba zvechokwadi. Hey, asi wakamugadzirira ake saizi yake asi akazodzoka akanga akubata zvakanaka here nekuti haana kuziva kuti ndiwe kawesa mhiripiri apa saka utsinye wakakontinya kaa aiwa haana kumboziva kuti ndini ndakaisa mhiripiri but izvezvi kubva hangu pandakamuisira ndakatomuisira pane 2 years back ndichiri kutongomushandira izvezvi zvaanani. Hey, zvakaoma kulaiwa mwari vakuregerere shuwa zvako zviri pamberi mwari vakuregerere sitiri nandakaura hambu taenda kuraya hambu zvako zviri pamberi kula zvako zviri pamberi komunhu dei akadhomoka chinhu dei chakadonha chinhu kana kuzvomuka ndaitomboti dai chakatombodonha because utsinye hwake ka mwari ngawandiregerera shuwa ndisazobatwa futi neutsinye hwakadaro. Hei, nemiwo vashandi gwi muri kuzviona ka mukabata sikana rafu munoisigwa mhiripiri indakamboisira hangu mumwe munhu asi ndakaisira ini munhu handina kuisira hangu pabhurugwa ndakaisa patsvina padhoti rake zvitakakura tiudzwa kuti kwai munhu akaita tsvina pamwesati taitofamba nemhiripiri zotikangona du zvichito mhiripiri hama zvaishanda here kuti zvasingashandi zvakaoma rakabhurugwa handiti munoziva kuti varungu vanoda kupfeka tubhurugwa tumajiita mutu saka ndakanyatsokutusoka mumhiripiri chili yegirini inovava iyaiye ndakanyatsokututsokotera ndobva ndatusoka ndakatotusoka zvezuva rese turi imomo ndobva ndatuburisa vandangotuyanika palaini twakadaro nemhiripiri vandangovhitsabvitsa tumodzi tuyatuyatakanamirira pabhurugwa tuyatuye ndokubva ndatongoringedza mabhurugwa ake mudhirowa make maanogara saka iye akabvazongotanga kutorawo 1 mabhurugwa achipfeka saka akapfeka zvemakuseni akati akapfeka zvemakuseni paakaripfeka after 1 hour munhu akajamba akatanga kujamba ibese kunge munhu akupenga murume wacho akatofonerwa murume wacho anga abuda kuenda kubasa because mukadzi wacho anoshandira pamba tanga timbori 2 chete panapa vana vese vari kuchikoro murume aenda kubasa akatanga kujamba akitanga munhu akupenga ini ndokubva ndatofonerwa murume wacho kuti seuyai hatisi kuziva kuti chii chikuitika pane mukadzi wenyu murume akauya achimhanyisa mota murume akasvika akasvika mukadzi achiita kunge munhu ameti kabhurugwa kaikai akabvisa kungodzwa kuzasi kwazvichibva kwaita mapundu kwaita red saka ndopaakabva amutora vaenda kwadhokta varungu kava nemadhokta vaenda kwadhokta akangoti dhokta hanzi hameno zvaakataurawo dhokta maybe akatiwo infection kana kuti chii but akatombotora zvimazuva achigarakatodai but inini muhana mangu ndaitonzwa kuti aiwa zvangu zviri kuita sei ndaitonzwa kuti ndamugadzirisa yaiwa ndoda kureurura wangu aiwa zvatoreururawo kuti ndakamuona izveso ndenge ndichingozvifunga because ndichiri kungomushandira munhu iyeye zvakatopfuura kola chiregera ndiye achakati zvakatodarika akatokangamwa nezvazvo chitokangamawo nezvazvo aiwa ndatenda alright muminda sharp hey guys mhiripiri gayai mhiripiri guys imi nyora beni nyora kuapa zvakaoma kendidavira hangu asida vari kundifonera nefoni pa hallo kola hello sisman muri sei ndinoda kureururawo makaitei akabvetira dodim class makaita dodim class taizviita tochikoro imakazviita sei apa papa ine pataiisa maruva ndabva ndandoitira imomo bva ndavhara dho muklasi richinuhwa muklasi
akusenti karohwa klasi yese but shamwari dzangu dzakazotitengesa but tarohwa tese kuti ndiuya aitira doti class nemwe mukomana murume akazondiroora makamudira ndakambira mashugashuga akaenda kuteretovha ndamari muchibepa cheshuga panda iye paakasvika inenovha ndabudawo kunotika mashugashuga chii zvimashuga zviya zvimasviti zvaibikwa neshuga zviya mafaji wakamubira nasisi wangu futi ndaitumwa namai kuti kana wakubuda ndivaperekedzi uzonga ine mukomana wavo waibva wati kana ndinawo waibva wataura chirungu ndaibva ndinotaurira mai rongo chitaura zvona ndisinganzwa wongori mutengesi ndangonzwa kuti hairaziyo zvimwe zvacho nandisinganzwi saka waenda kunorevera kusisi kuti vakutaridza ndisingawapa wabva kumamira mukirasi asi kola zvakaoma kola thank you very much kola yawa zvapera hazvo wareurura wabva wandifungidza taiita kuchikoro yekuti taifamba mumabhegi echikoro nezvimagilasi unoziva zvimamira kuzimbabwe kwakamboita zvimamira sezvotita izvo zvimamira esa zvokuti taiisa pasi musikana pasi pecheya kudai wochigadzika pasi handiti munhu achigara pacheya kudai unondoona bhurugwa rake tiri kupuraimary taigadzika zvimamira kudai kutoona kuti bhurugwa ranhingiro kana nhingi iro rakadambuka rine buriro woenda pane uyu futi wochisa kuti chigirazi checha pasi takazorwa hwedu takazobata takazorwa hwasi tatamboona sisi kwanzi nemuningira ndinokumbira ruregerero kwanzi nemuningira ndokuvage ndindai kupondesai namai ndindai kurovesai ndichitaura chii zvekuti mamitaura zvandisingawi vaenda nemukomana aiwa kola ndinotenda thank you very much uye bodo vedu we confession idzi guys wepinda muklasi muchikonhuwa pai mwana izvo kune munhu amamira zvake muklasi ende zvakaoma hamuna kuona nhamba yekufona here kola yakapinwa panhingikiri palive iri kuita ndoiti kungofona vamwe wani chitaura henyu hello kola hello kola hello taura ndikunzwa toda kureurirawo gore ra2009 mama vangu achirwara saka taita zvekuti paibikwa chimodho zvezvevanhu voenda kumunda then mama ndo vairwara vaisara pamba saka pabikwa chimodho ichocho sekupana sekuru vakanzi vanovhurira mombe ini ndainzi ndosara ndichibika saka temiyo ndakabva ndachirega indende kuhuni saka pandakaona sekupa vachienda indakabva ndadzokera bva ndanodya pani yechimodho chiya ndobva ndaita semunhu aenda kunotsvaga huni saka sekuru ava ndo vakazongonzi ndo vadya chimodho inini ndikatoyawo ndichitokanuka ndichiti ko sekuru manga muchidya chimodho kuti zvidii masingazive kuti vanhu vanoda kuzodya here but nandrini ndadya saka ndoda kungoti sekuru vangu vandiregererawo nezvandakaita shame vapenyu here sekuru vapenyu but mama wangu vakatofa vachiti hanzvadzi yavo ndiyadya chingwa ende ini ndaitosapota saka zvinongondiremera nanhasi sekuru vapenyu zvakatopera kola aiwa zvakatopera makatita mubhoni chirega kuramba uchingozvitongesa zvatopera sewareurura alright thank you very much kola hello yes maswera sei Simeli maswera sei ndaswera ine confession yangu ndakarovesa girlfriend nemakurukosi yaidana nemurume wangu
Ndakamurovesa akamukira kuchipatara. Makanotenga makorokozi. Ndakamabhadhara ndakati sikai munhu wawanetsa mukadzi. Asi matozondifungidzawo zvoshuwa imwe zvinhu zvandisina mbofera ndakataura pano ndikainditongokonfesa zvipere mozondikumbirawo regero rotatelishasi veriwe ndikaindikuti handichiza ndichaiti kutogona kuti kwa live asi ndikaindikonfesa. Pane mazuva aya ndakambotukwa nateterishasi paya muchamaziva. Mazuva ndakambotukwa nateterishasi anaitukwa nateterishasi aya. Ndandini uyo apane paaita aruda kufunga kuya kuSouth Africa paya mapaziva. Paita aruda kuya kushoya South Africa paya. Ini ndini uyo ndobva ndatenga vanhu vangu vekuJoburg kuti ndikatovatenga zvakanaka vanhu ndikati kana achinga auya ndati mucheke magaro ewayo. Mucheke magaro ewayo. Haana tozouya kutokuno kubva tatakamumirira mufunge. Teterishasi mundiregererewo. Ndakazombozvitaura hangu handichezi ndiani ndakanyora here kwachiani teterishasi akazondibvunza kuti saka mene waida kuti ndichekwe magaro pandaiuya kuSouth Africa ndataka kumirira zvishuwa asi vedu regai ndiregerereiwo mwari. Hai ndakarovesa murume wawanetsa sisimela ndikureva nema. Ndikavatenga vakamwa doro. Vakangosvika vachingonoka iye achivhura dhoo aifungidzira kuti ndofunga ndiani ndimurume zveauya nekuti murume ndaiziva kuti ainoka nepawindo kwake kwomukadzi iyeye. Ndikasvika ndikati munonoka nepawindo iye akafungidzira kuti ndiani ndamuboyfriend vauya. Vakabva vavhura dhoo vakomana vakatsika munhu enda ndakamira kurodhi ndichiona vari kuuya. Kodi akafa kona? Anga asingambofi ndakati aigwa aimorova makumbo nemusana chiuno icho. Saka zvina kuzikamwa here kuti ndimi makazviita? Hazvina kana kuzikana kusvika iye zvino wakanomukira kuchipatara. Hei, zvakaoma. Wakadoita nguva uri kuchipatara ndofunga akaita mwedzi ari kuchipatara chaipo. Hei, zvakaoma mufunge. Wasi mareurura zvapera. Girlfriend yai kuti iripo palive? Aiwa, handizivi nekuti ari kuZimbabwe handizivi vakahosiyana zvavo asi handizivi hangu kana hama dzake dziri pano. Hei, magayaho makamugaira hora zviwo. Ndakamurovesa zvechokwadi handikureva nhema zvokuti wakamukira kuchipatara akahwa zvetinaniwo zvake nekuti ndagwadziwa tese tikagwadziwa. Ndizvozvo. Kola I understand hangu tikukonfesa because zvimwe zvacho zvimwe taita out of musikadzwa kutongwara ngwanduka chekuita musika wachaichaiyo zvimwe zvaizviitawo out of kugwadziwa anoona zvimwe zvinhu zvakangosiyana-siyana zvaikotiga kuita zvotaita izvozvizvi kola adona anoona aiwa guys ndikutorevesa ina ndisikutomboreva nemu anoiziva teterishati mubvunzei anoiziva gurundoro mubvunzei anotonyatsoiziva rakaditira kelive anotoiziva nyaya iyi. Pane munhu akazomuudza I think kana ndakazonyora mucomment here handichazivi munhu akatora screenshot akanomupa here handizivi zvazopera manjitaita pisi yedu ndobva handiti asi meli waida wawakatimirira kuSouth Africa waida kundichekwe magaro ndikati shuwa gundore truly speaking ndandakakumirira ende ndandakamumirirawo zveshuwa handisi kuda tombonyi pamberi paMwari Jehovha asi zvinhu zvakapera tichazimunin'ina wangu zvinhu zvakapera ndakamumirira zveshuwa kuti magaro ngaangovedze ngba ndinyazoziva kuti zvimi moziva zvimwe zvinhuka zvakaomazvo. Hello kola. Hello. Mufone vaisikuita. Apa mari yangu yakatodliwa mahara guys. Mari yangu yakatodliwa mahara nevakomana ivavo vandandatonika because haana kuzouya tata haana kuzouya kuno kuSouth Africa. Apa mari ndandabhadhara. Haana kuzouya. Umbana. Makadharina kubva wamutega mutege auye kubva wamutega mudani anoiziva nyaya yemutege auye anoiziva ava kuramba chingotirai kufona ava ndikawafonera vanofona vane imwe foni iri kumashure mudai nditirai kuvafonera kola dzimai foni iri kumashure kana muchifona dzimai foni iri kumashure. Okay, ndichasimele. Mushe kanjani? Tiri right. Ini ndongorero rokuti ndichine chigundu ne-ex-husband yangu. Ndo yakanditsa umandara. Ikazondisiya ndine vana vaviri. So right now ndongo ndikazvifunga ndinorwadziwa zvokuti ende
ndine vana 2 vandakasiyirwa asi mwoyo wangu hausi panzvimbo chaipo. Ndikazvifunga ndinotochema sometimes ndombofunga kuti ndizviuraye nevana here. Saka asi ndichine marwadzo akawandisa mumwoyo mangu. Mukuzonzwa kuti mune pain munhu mune dzimai imwe foni mune pain mumwoyo menyu. Chii chakaitika? Tingati takarambanirana kuno kuSouth Africa. Murume wangu anga akuita zvekuhura anga sasavati mari mumba sasavati mumba. Saka pakazosvika pakuti takazvinatsa kunetsana zvekuti taitorwa kuti aitomboita kana svomba asingavati kumba. Saka akachiona kuti zvokuramba ndichirwa namai ava mameseji taibata wakafonerwa nemagirlfriend awaibuda chinodarira foni panze. Saka vakazotoita zvokutongobva kumba ndisikuhwa mukumba ndiri kubasa kwangu. Ndakazongosvikawo munhu aenda. Saka ukarwadziwa. Saka zvinhu zvinondirwadza kubva vakaenda kusvika izvezvi. Kana ndikaona munhu anoti anotida handina chinhu chaanokwanisa kuita kunze kwekutuka munhu, zvokutuka zviya zvokuita zvokumutukirira nekuti ndichine chironda chakanyanyisa simene. Ndombofunga kuti wanawa ndiwachengeta here baba wacho wasipo. Unoziva ini ndakachengetwa namai baba wangu wasipo. Saka zvinhu zvinongondirwadza, zvinhu zvinongondinetsa shuwa munhu akandibvisa mumadhara abva anditisa. Saka murume uyo ari kupi minzi? Akaenda rini? 2019. Saka hatauri nemi izvozvi? Taimbotaura tese last year pakatanga lockdown taitaura tese. So zvakazosvika pakuti handichazivi kuti panguva yacho yandaitaura naye maybe ndaitaura naye asi kumbaira handizivi. Saka ndine musi wandakazofona ndida kutaura naye nenhau dzevana. Then ndobva ndaderwa negirlfriend rake vakatanga kupopota pafoni. Hure zvakazoti hobu akataura zvinhu zvakawanda. Ndobva sorry zvenyu ini ndini mai vevana vemurume wenyu ava. Saka ndandotaura naye nenhau dzevana. Ndosaka ndafona pafoni yake nhamba dzaakandipa. Saka kubva ipapo kubva musi iwoyo handinazombofona futi kusvika nhasi. Ndakabva ndatongodhirisha nenhamba dzake vandasiyana naye. Shame. Kola, I see kuti mune pain. Ndokwanisa kutsvagira here munhu anogona kutaura nemi ambobatsira Andiselina vambotaura nemi kuseri. Is it okay? Yeah, it's fine. All right. Don't cry. Regai nditaura naAndiselina vagotaura nemi kuseri. Ndoapa namba dzenyu vagotaura nemi kuseri handiti? All right. Matabasa. All right, sharp. Guys, ndakarwa neflu. Kungoshingirira wangu kuti alive. Flu yakandirova guys. Ndatombobva kwadoctor. Pana nchibuda papa panambosekwa nemadiaries papa ndichinda kwadoctor ndakapfeka bhachi nchiti kutonhora. Flu yakandikiya ndatombobva kwadoctor. Saka ndochika kuti ndikana pills randipaka rinovatisa ndobva ndarara. Andimaona ndambomira kurimwa ndozomwa 10. Sai kola vari kuda vane enga guys. Kola vane enga mukati mavo zvakare vane avana kuregerera vanorwadziwa. Saka I think ndichapa kuna Andiselina kuti vakwanise kutaura naye antimaona because it's hard like avasikwanisa kuregera. Ndangotizwa nemunhu takabva Zimbabwe tese tichitambura tese totambura tese muno munhu ozowana zvemuno vematako makuru ivava otisa weinda ondisiya handiti right. I'm taking only 2 callers guys. 9 o'clock tobva tapinda muchikamu chedu chinotevera. Hello, ndatestiwa covid hangu ndatestiwa covid handina covid flu. Kola hello. Muri sei hanzvadzi? Tiripo. Makamamirawo muklasi? Ndikuda kukonfesawo. Makaitei? Ndaifamba zvekufamba usiku ndichibva kuhwawa. Saka ndakazosangana nechikoko. Zvanga zvakaoma zvinodhorobha nekupetsanangura. Makasangana nacho makamchibva kuhwawa kupi? Ndaibva kuhwawa. KuZimbabwe? KuZimbabwe. Chipoko makachiona sei kuti chipoko kola? Ndinotekuziona kuti zvimwe zvakasangana nedoro but rakazopera doro changa chichitora chipoko chacho. Saka makataura nacho here? Chipoko chingataurika nacho. Makadii? Panga pakaita zvisimela asitomboda kuupera.
kuti toda kuhwisisa kuti makaona sei kuti chipoko zvakafamba sei makazodii. Okay. Alright. Chiriko chipoko abva vadona. Okay, hanzi chipoko chiriko ndakaona chipoko nchibva kudoro kuwawa. Vakaona chipoko kola. But anyway vadona. Right, I'm taking one last person aripo kana aripo. Kola, hello. Hello, Sisimele Magadin. Tiri right muri sei? Tiri ko yin da confess house and the ex-husband ya. Ayura zvasingaite saka munongosese madzimai taitandara chipanana maadvice. Saka ndakazoudzwawo nemadzimai kuti unogesa kusasi kwakoko. Mvura yachona ndoya unobikisa chikafu. Upa murume anodzikama. Saka ndozvandakazoita ndabika chikafu ndandaisa mvura muburiwo wake auya kubva kubasa manheru akudya chikafu. Mwana wangu anga aine 4 years. Akabva atanga kutochemerawo chikafu chiya. Chikafu chichi. Kwakutodya nababa vake ndakamboedza kumurambidza but akaramba ndakarwadziwa svika nanhasi zvinondibata. But imikola maizorwadziwa kuti muningirire mwana wenyu adya asi murume wemaida kumupa wani. Kati aiti pamwe angadzikame aihura kanisisira. Saka akazodzikama here? Haana kana kumbodzikama zvakabva zvatiita wese. Apa ake mvura. At least mataura chokwadi chenyu kune vamwe vanotodyisa vanhu duzvu chairo kuri kuya kuisa muchikafu chaiko chaiko. Zvakaumaiwo varume vanombodya vanonetsa avo vanombodyiswa shuwa. Shame. Chero mari urura henyu kuti makadyisa munhu hazvinazvo kuipa. Maita basa. All right, Kola, thank you. Thank you. Kola, hello. Hello, Kola. Hello? Yes, what do you say? Hi, Susimele. What do you say? Mushe. Inini ndinechigumbu Sisimele pamwoyo pangu. All right. Ndakandakarohwa nemurume wangu 2014. Ndikadaita mwana wedu mushemushe. 2015. Then 2017 ndakaenda kumusha kumurume wangu. Ati handiri vanhu bombe njekusha takatambira zvakanaka. Here comes problem. Person girlfriend yake South Africa. I don't know kana kuti vakambodanana here before kana kuti handizivi. Akadzoka kwataigara kuya. Musambo wachinja kumeli ndomubvunza chiri kufamba nzira imwe chete here. Haiwe sununguka kutsvakako zvako zvokuita zvaunokwanisa kuzviitira inini ndakaona mukadzi. Ona mukadzi from Norway kondadi apo tandichanobva kumusha. Ndagara pati nakuzvibvunza kuti kochibva ndashaya kana hamba. 2 weeks 3 weeks vandashinga zvangu mwedzi wekutanga mwana watanga chimonzwa nevanhu vokuneti ndokuti murume wako ane girlfriend yake kuSouth Africa akutotara nyaya kuti ada kumutora mukadzi inaho. Pandazozogara pasi naye ndamubvunza zvakanaka ndakati izvi zviri kumboitika zvandiri kunzwa izvi svika ndozvitoripo dambudziko randaita nderei problem yandaita ndeyei. Angataura hapana problem. Ubwayo tagara akatanga achimboaidha makozi ake kusvika iwa akudayirwa mumba yemugirlfriend. Pane pandakamboenda kubasa kwandakaita sipo ndobva ndadzoka Sisimele ndipandakadzoka nichinzwa kuti anga akaenda South Africa nona girlfriend akaita 3 days arikoko vafonera nchumba zvaita sei zvainaka vaya. Iwe uripo? Ndiripo Sisimele. Ndobva makuseni mwamusafanirana ari mumba imomo. Zvainaka. Asi murume wako hauisho. Zvinoda zvinhu zvokunaka shuwa iwe uripo pasaidha uchidzana kuti zvainaka. Ndobva ndabhoilisa mvura Sisimele. Pamoto iri kuvira ndakumisira mvura yekugeza ndakati kana mvura indoda ndoda kumumweya nayo kana achifa mhiripo. Amina ndakakubatwa nemweya wapibva ndangoti ndarisiyane nazvo.
vayangu vakurangisa kuti kana usina kafatadzira munhu mwari ndovanoranga munhu vakasiyana vandamisira mvura iyi vanabata foshora ari magumbezi kumataura nemunhu yawe ndabata foshora ndakaenda kumutema makumba ake ai nyanyawo kuzoita kuzodanana nemunhu iwori pasaidi aizonyanyawo saka time andakatsuza foshora rini time yakavhura magumbezi kudai ndivaaona kuti ndoda kutengwa nefoshora vaidefend ndagara ndivamboita munhu kwai 2-3 weeks mwedzi musikana varamba achifona vadadaira musifoni iyi anonzi Diana Ndlovu musikana yeye anonzi Diana Ndlovu musikana anonzi Diana Ndlovu alright udana nemurume wangu haakana asi murume wangu murume wangu ndindatanga udana naye rini zvandisingazivi ndakati but kuzoti kunoku ndini mukadzi wake kunoku iwo utori girlfriend wozvara kuSouth Africa whatever vatanga kutuka zvezvechihuri ndanyarara tichimbe ndashiya kana mashoko ndakati muridzi wake ari kutomuda saka ndoitawo mashoko andana simba kandi rindodaira ndichiti kuti vandamubvunza murume akati handozvitoripo chichichi vandafundirana mama namwene bva zvashiya kana value nyayai vandasiyana nazvo vandashingaira vandagara 5 months vandadhonza saka tisimeli patanga tiri ndaimboenda kumaricho kunononga nyemba vandatenga wardrobe yakangu so mumwe musi takangogara mumba ndibva murume abuda kuma5 vandanzi ari kufona munhu achifona panapa because mumwe wakaenda South Africa notora girlfriend rake saka ari kuya achigaramba imomo saka ndivi zvenoisi nemhanda akati vandangosara vandangotuta zvinhu zvese simbe vandatsvaga imba yandemba ndangati nai zvangu atsvaga imba vanada kugara location iyi jeshuwa akati ndakaita 3 days ndibadzoka vakatanga kunditsvaga uri kupinda svika kumba akwana zvinhu zviri kundikati zvinhu zvako ndasiya ndangosiya turusi dzake dzekubadza ndakasiya zvinhu zvese vandatakura vatanga kunditsvaga vanitsvaga vandiwana ndikauya kumba kuya kuya iye ndoda hembe dzangu ndakati handina chandinokwanisa kukupa plus handirambire zvinhu zvako but since ndiri mukadzi womumba handisi girlfriend yako kana chii yange musha unonditambira kumusha undipagukura kumba kwavabereki vangu varamba zvese ndikandasiyana nazvo ndagara kuye kwandaigara kwandakagara 1 week vandatsvaga basa vandaenda kubasa samwe saka kwaigara sesamwe vaaenda nemapurisa vasvika vatora zvinhu zvangu zvese sisimeleofira mubhedha wangu stove yangu wardrobe yangu zvese ndivatuta zvinhu zvese matv zvese ndivatakura ndibva ndamufonera ndakati zvinhu zvangu zvavatora zvinhu zvangu dai wasiya handinini zvakawanda zvangu but zvinhu zvangu dai wasiya zvinonzi zvangu siya handina chandinotombosiya kana zvangu zvinoshandisa izvozvo saka sisimeti nechibhombo nanhasi nemurume iyei naDiana Ndlovu especially sisimeli vakatozogara vasina Diana Ndlovu iyi vakatozogara vese sisimeli saka vari kuZimbabwe vari kuBotswana vari kuBotswana newe murume yanonzi niko timbomufonera tipe zvinhu zvedu handizoti ndingaburitsa zita rake Diana wamutaura wani uyo nditorine handizondoita sesime ndofeirira kuita move on handikunyepera ndotsvaya ndoshandira zvaangokwanisa kushandira mwanangu but mwoyo wangu unorwadza sisimiri kuti mumwe mukadzi akunyazokuti zvinhu zvemumwe mukadzi shwa ndakanga ndikabvisa mumwe munhu ari kunyazofila sei saka ndinonzwa shungudzo chero dai kunzi kune n'anga kuti ndogona kun'anga chero ndisvika ndikutsvaga something chinoita kuti afe chero korona indotongoshoda yamwana yamuraya wekoko okay Diana Ndlovu yanzi akaita sei paprofile picture nekuti vanenge vadzifambira vaona pafacebook apa ndinozive sisimela ndorombovhiwa kana picture yake kana chii chake kosita rake ukazivirepi akandisa friend request plus kumba kwategara kune vanhu vangazivana navo vandavaiziva sita rake saka ukatosangana naye izvozvi Diana Ndlovu udatomupedzerana naye ndidzora tisimeli but mwoyo wangu unenge une shungu tsingai saka iwe uchiri kuda murume wako handiti handizivi tisimeli hauzivi seizve muningi nati mwoyo ndewako here ndiwo unoziva kuti mwoyo wako uri kuda murume wako kuti adzoke bheki kana kuti hauchadi kungorwadziwa nezvinhu zvako uri kuda chiyapa uda murume here alright ndoda zvinhu zvangu tisimeli murume it's okay murume it's okay ishungu chete shungu dzedzo kuti westage akandisiya ndostage atengeta kuti takwanisa kuti tirwisa mari kutanga kuvaka kumusha nekukura kwakaita iye nekukura kwakada kuti vana vakura mwana akura achiita ndozvaari kuda kuti mwana aite izvozvo saka mwoyo unorwadza
vasikana kusaka mwana wamushoshe zanogara zvekubvunza nai mamadhedhi vanoyarini. Saka in other words uri kuda zvako murume because mwana anenge achibvunza kuti vari kuyarini haisi nyaya yezvinhu because zvinhu kushandira unogona kungotenga zvimwe. Communication nemwana wake ndandiri kuda ike zvinhu because communicate kune mwana akaacommunicate. Mwana ane makore mangani? Mwana ane 6. Tati ndipe namba dzaGilbert ndimufonere kutaurai nemwana wenyu. Haudi timuti aiwa kana makarambana namai asi mwana chitaurai nemwana. Ndikatipa namba izvi ndotofona kuti ipiko mwana saka mati mwana zvodii. Taurai kana mwana wenyu musiya nyine nemukadzi kana musingasadi mukadzi makaita move on komwana. Alright, no problem. Call let's hope kuti chagona but you need to move on. Anditi uri kuZimbabwe? Unfa kuti umuregerere uite move on upenyu wako saka usikutogona kunyengwa. Taipo. Hausugona. Unonyengwa hako. Problem ndekuti moyo wako unogwadzikwa kuti matore mainjiro akaita Gilbert uyu. Maitira akaita Gilbert na Diana chete sisimeli nezvinhu zvangu sisimeli stove yangu ndoda wardrobe yangu andikatenga nemaricho. Wakatenga ndikunyonga nyimba saka inotokurwadza. Stove yanga ine maplate mangani? Ayo pakatibiki nemapoto nemaplate. Aiwa ngadzose zvinhu zvemunhu zvemukicheni zvinhu zvemukadzi mumwe hazvishandiswi. Ndipe ungonipa namba ndikovafonera ndikumfonera Diana Dzovuyi. At least vadzose zvinhu zvako. Alright, Kola, thank you very much. Ne? Aita basa ndikozororo kusunga road nemahuswa zvazvo zvekutikira kuti vanhu vachienda kumvura munhu aingodonhedzwa murodhi. Maisunga mahuswa murodhi vanhu vanodonhe? Anyway, zvino hapana akazomubva mazino ei? Gogo vangu vakadonha vakatakwadzadzara sekurumpoto kuti kudumotera sekurugadheni. Anyway, ndichiziva chigemu ndekusunga mahuswa izvo ndaichihwangwa mwana ndaichiona mwana achichiita mauswa wangosungwa mukana uchifamba murodhi undoona kuti manhingikira yakateiwa chete yakuti ukangoita wrong move chete unowa nemazino. Zvakaoma. Aiwa Kola, alright, apa adona. Disturb nevafona apa. Nanda kuti ndakutora Kola kupedzisira katipinde panyaya. Right. Guys, I think confession yanhasi tagumira panapa. Regai tipinde muchirongo chechipiri chinova cherima segment number 2. Anditika regai tipinde mukati mechirongo chechinumber 2. Anditi chatiri kuda kupinda machiri. Guys, vasina kukwanisa kufona vese panyaya yeconfession, don't worry, mozofona next week. Anditika keep your confessions because pakati pevhiki apa tichatobura zvimwe zvinyuwani. Totobura zvimwe zvachazoya tichitoconfirma confessor next week. Kola. Nachitika tichipedza panapa. Kola, hello. It's my phone. Alright. Magadisi sinadi. Ndiribo say. Ndofara. Ndoda kunyurira wokuti ndakaroorwa. Kana ndakaroorwa. Saka ndichangotaka kupinda muwanani. Vatezwa rakatanga kubvunza mwana wavo kuti ko mumba umu asi mukutamba mahumbu. Inini ndaisitozvinzwa zvangu. Ndobva ndazonobvunza kuti ko iwe baba wako vanokubvunza kuti mumba asi mukutamba mahumbu asi ndovaida kutora chimuti here. Ndokwangoditi zvababa usazviteedzere. Ndakaita pamiri pangu. Ndoti ndipange ndakavenga murume zvisingaiti patini. Vatezvara vaida kupindira zvizvi. Vatezvara vaimira padombo vachituka musatanyoko pamhata. Hoshongorombo. Ibva kumba kwenyu makarayirwa chichi. Vatezvara. Ndambosvika pakunyarara. Ndatezvara. Ndanyarara kapaya.
ndobva ndatoona kuti zviri kuenderera pandazomirawo padhondombo riri pano nokuva ndakaudzosera vana mukuona baba zvaakuenderera kuti memuchinituka zvinadzi chichichi paya zvikanzi kana zvichitobvira iwewe dai watotose wasimuka waro wapasa watoenda apa murume anga asipo murume akaenda kubasa pakadzoka murume vandavaudza vakauti usatedzera zvababa baba ukatotedzera zvababa vanoti stress but nanhasika zvinondirwadza ndakusvikira kuzobva kumurume ka but handidi kunyebera zvinondirwadza kuti baba vanokwira padombo votupa muroora nekuti handizvoni zvawagarirei 2 months usina kuita pamuviri asi kunenge uchitodya sadza redu pano chidya mahara vataura zvakawanda vapenyu zvakaoma saka wakazosiyana ndakatoona kuti zviri nani kuti ndisiye because ndandisina rugare hei ya pana papasina kumira mushe but chivaregerera hako but ndinongoti kuna Gilbert dai Gilbert akwanisa kana kufonera zvake mwana wake ana kana shungu nokufonera mwana wake kana kuti izvezvo mwana akuenda kuchikoro azive kuti mwana anoda bhutsu anoda chii haatozivi right wonai waitaura right no problem zvotoita kudai so guys ngatidai nemusi weMonday anditika nemusi weMonday tochita show yana Gilbert zvomoita imi vose vari kutsvaga vana Gilbert vasiri kufonera vana anditika vana Gilbert vasiri kutaura nevana vavo vane shungu dzokutaura Gilbert nevana vavo mochiuya nemafoni number ana Gilbert nemusi weMonday anditika toita show iyi inganzi kudii ipei zita guys ipei zita fathers talk to your kids chimwe chinhu chinondirwadza ndakabva kumba kwavo ndakaita kuti example ndopa example yekubva kuarisapi kuenda kuHarare ndichikumbira transport murodhi ndatiza muri kunzwa ndichikumbira mapick and drop kusvika ndasvika kuHarare chinondirwadza akaroora mukadzi wake wekutanga mukadzi akaenda wechituma shure mangwini akaroora futi umwe mukadzi ndiaripo mukadzi anouya kuinbox kwamama wangu ini achitaura nyobvu handitaure naye handiite sei sisimbili munoda kuti ndindiite sei ndiri kuno kundikushandira mwana wangu handimubvunze kuti zvonizvo mwana anoda porridge mwana anoda bhutsu mwana anoda masoks izvezvi tiri mumuwindi kunze kuri kutonhora mwana anoda juice handimubvunze but kakadzi kake kanouya kuinbox kwamai vangu ini kachifurukusha mai vangu ini hakuna kana zai rakararirwa kumba kwavo richiuya kumba kwedu isu richizonotsotsonya kakaniyo izononge zinoti kaniyo akakabva kumba kwemukwashi right so don't worry Kola. What I just want you to do vese vari kuti vari kuvanana baba vakatsinda nevana vari kushuvira kuti vana vatarana baba vana baba vachitiza handika vari kushuvira kuti mutaure maybe une chirigumbuda kutaura nemukadzi aripocho animaona aripo uyu mukadzi iwewe wakabva uda kunyatsotsvaga closure udataura naye handika Monday is the show handika Monday is show saka guys ndoda tishandidzane pamwe chete panapa I want us to work together handiti 0584 number yandakanyora apo mangwana waona airtime yako ye20-50 rand kanda panhamba idzodzo Sunday futi wawana airtime kanda panhamba idzodzo so that tive neairtime iri enough kuti tichafonera vana Gilbert vacho vese nemadzimai ava vanenge vanawo tichigadza nyaya dzevana handitika inenge ichinzi chisho hanzi utataka handitika kana kuti baba vangu kana kuti fathers your children need you alright fathers your children need you handika vana baba vana venyu vari kutsvagai handiti vana baba vana venyu vari kukudai andimaona stare shot chari nyatsoriona pakati apa tori tichine musi weMonday andimaona so vese vanhu vari kuda kuzofonererwa naGilbert wavo please kana uchigona gara wauya kuinbox kwangu wosiya nhamba yaGilbert nezita rake nezita rako iwewe handika please zvingave nani kuti ukauyawo neairtime Cell C number iyi saka Cell C yakachipa handika takatenga tisema 10 rand takaisa pa number yakapinwa apa andimaona tinotofonera naGilbert kana 10 andimaona totofonera naGilbert kana 10 mukataura navo vakadzachiraiwa apa iye Gilbert apa handika togasa nyaya dzevana idzi aiwa mangwana azviiti queen mangwana haiti
mangwana kunogona kuya imwe kana ndikaifinalize masaturdays handiti live but yakumbirwa iyoyo because iri kupisa yakumbirwa hunge the other party yazobvuma kuya palive because the other party ndo yauya ikaripota kwanda kwayanituma kwacho ndikaenda the other party yacho ine moto iri kutozvinzwa itotaura kuti tikuda live ende mangwana ndiri free ndikutoda live saka lezo party yauya kwandiri ichabvuma this live mangwana Saturday because ati ndendi handishandi ndendiriti ani maona saka anze absent fathers topic all right no problem asi simeli nini zvinondirwadza ndiri kunyebera danga ari mumwe mukadzi wake ka asiyana nefamily yangu and asiyanira so good kana tingane mwana zvitori nani kuti ndiise nemusamangu inini I don't care about it. Right. Muri kuona kuti vana mai vari bita nenyaya idzi handimaona saka this needs to be addressed once and for all and no mangwana hazviiti mai vakomana mangwana hazvigoni mangwana 1 tine movie night pano tine movie night redu pano mangwana 2 kana evava vaikabudirira anzi chii vari kusenda message tiri palive right ikabudirira ivava futi panenge pane ivava handikatopedza tichaidu movie night redu ratinenge tichiona movie tiri pamwe chete rine chidzidzo movie rechidzidzo handitika movie redu rechidzidzo so guys iwewe caller thank you very much tobatana uri muSouth Africa please number yawafona wotengawo airtime wokanda ipapa handitika wogara wazondipa chi panumber kwete idzi dzauridzi panumber dzangu dzewhatsapp cheche dzogara wandipa zita sename zita rako number dzaGilbert anditi wotenga airtime uya unokwanisa wokanda ipapapa Monday chinenge chakachaya alright hanzi na Tom not fair no Tom it's very fair because mwana hapana paanoziva mwana hapana paanopinda mwana hapana chaanoziva mwana hapana paanopinda saka the idea is not for you to kutora baba varite reunion nana mai no the idea ndeyekuti vana mai vari kuti tikuda kuti vana vazive na baba vavo handiona vana baba pote mitaura nevana chete ndo nyaya iripo hatisi kuda kusanganisa vana mai nana baba because vakatosiyana handimona tikuda kuti mhoro abhero aite sei ataure nemwana handimaona ataure nevana saka this needs to be done nemuswe mandi handiti saka nemuswe mangwana imovie night kana vaya vasina kuya hanzi please add me no Tom don't worry takupinda mushow yatiri kuda input yako Tom John iyoyo tiri kutoda input yako zvakasimba handitika so yes guys musaenda don't go hanzi zvinopera mushe resisimeli zvinotopera mushe because inyaya yevana haisi nyaya yamai it's about the kid inyaya yevana haisi nyaya yamai inyaya yevana I want to take my calls I'm not taking calls anymore takuda kupinda mucheri matime dzafamba nditi takutoenda kuna 10 takuda kupinda mashirori ndo matakuda kuti chipinda anditi saka guys musaenda kure don't go anyway anditika don't go anyway ndikungobuda ndobva ndadzoka anditika tochitanga imimi itai kuti ndikudeclare makosi itai kuti imimi kana muine chance there is two sides exactly tau ndopa chance waka two sides achona idzo ndopa ndi baba tinenge tivafonera ndopa chance waka the other side ndozvo zvakanakira one so tanzwa one side patovafondera nemande the other side you come and tell the truth tonzwa kuti zvakafamba sei saka zvakanaka one job jiri musaenda guys vari kufona yanhasi anzoda kurourira kudii kuripisa gidza nemari inokwana mombe aivaluta mdziyo yangu alright tozobatana nemaconfession aya next week andika tozobatana nemaconfession aya next week anditika Tom Monday kugara wagadzisa nyaya kupa weekend hanzvanzi because kana madam vari vanogona kungofona panapa zvikasamira mushe right saka guys musaenda ndiri kungodonha ndobva